Tisha matendeke ndeipi tatenda takundwa muri sei DQ ipupa Dlamini. Tariro, a very good evening. Muri sei guys. It's a very good evening on a Tuesday evening. Skini yakanaka mazuano murku rorei henyu. Tariro chikava. SIS MELLY vari kutengesa mafuta avari kushedzera. Mafuta ekwa SIS MELLY uku. Sarudzai patai muri sei zviri sei weduwe. Muri sei andiseli navaswerawo. Ndakanga notora inhela yangu ndisati ndauya palive. Tariro Eunice tsikirai ndeipi. Partner Nyamuchenge tapiwa ndeipi. Ellen Hasani tagai wenyu wedu wenyadzisai chigwende. Teteselina vari right. Gotwera John, how are you? Gotwera John, I would love to receive a call from you, Gotwera John. Tedias Matenda ndeipi. Murumbi wenyasha ndeipi. Maikiki Princess muri sei. Cecilia ndeipi. Beatrice Moyo. Nyadzisai chigwende. Muri sei. Gotwera John uri kupiwo. Gotwera John uri mbori kupi chaiko. Lizi Mamba Nzou. Partner S Nyamuchengete, I think. Antiselina vari right vaskwerawo. Mukomamo boys, Masquera say thank you so much, Mukomamo boys. Thank you so much. Taona video yenyu muchitaura nezvezvinhu zvakupa. Thank you so much, Mukomamo boys. Matigonera, munogara muchitigonera, uye tinoziva kuti tinotemba nemi. Always Mukomamo boys, thank you so much. Confidence chikuya ndeipi kai Poshia ndeipi Tsimpilo ndeipi Faith tafadzwa ndeipi Tambu Jani ndeipi Keira Mhlanga ndeipi Enia ndeipi Lia ndeipi Maikim Modesta. I'll call you Auntie Selina. I'm in South Africa. Honestly, Gotwera John, I would love just to hear your voice. I would love to speak to you. I'll patiently wait for your call. Confidence Chikuya, ndeipi. Belinda, I hope you know my phone number, because live Gotwera John. That's not my phone number, because once I get off the live, it's switched off. Sarudzai Gangarawe ndeipi Rulo Mukombe Consilia dewe muri sei guys. Brandi Shoniwa Vimbai Chirombe Edith ndeipi Yidza Maruma Hoko Deliwe ndeipi Confidence icho andisikumbona muchitaga wenyu. Imimi vanhu munoda kunzwa zvinhu mega. Zvokwadi vanhu munoda kunzwa zvinhu. Tagaiwo someone. Hello Auntie Selina. Precious Ndonda ndeipi. My B Maps, how are you? Tapelo Modimu, how are you? Maria Piri ndeipi. Nyaradzo Nyari ndeipi. Ritabi Lenare ndeipi. Memory Mupfiga. Cecilia Gova ndeipi. Masiwa Mujuru. Masquera say Samantha Mapie. Anita Chinos. Confidence Chikuya. Masquera say Bridget, my TJ. Rumbi Chiutsi ndeipi. Rutendo Keila ndeipi. Mazono pano parungozengezana. Kungopinda so munhu vanhu vakutongoda matiketi chete ekuHaiti. Zvenyu vamwe muri kuenda kuHaiti. I wish I could come honestly. Queen ndokumbirawo kana zvichiita. Tise message iya vari kuda kuita runyorese so that I can pin it. Tise message iya ma requirements and where they are supposed to be sending mazita avo, so that I can pin it. Mags Masibana Maya Doi Masquera say
maita mutenda maswera sei keresenzia ndeipi humba magadalin tembi madume ndeipi Miss Glomo ipone ndeipi Tinashe ndeipi also okay I'll come to your inbox then. I'll come to your inbox and give you my number. Anna Mary Louise ndeipi Mebo Memory ndeipi maswera seiko guys wimbai Chirombe ndeipi Zodwa ndeipi Alice Zuze ndeipi Keresenzia denere ndeipi Happy Mo Tracy Mugwira maswera seiko guys. Oh, I'm glowing. Thank you my doy. Thank you. Hanzi kushata kwechimwe kunaka kwekuti andiselina waite pa live ka kwakuva pakuti vaise effort yekupfeka nekublinga nekuglowa. Thanks be to SIS MELLY's diaries. Laina uri sei. Anyone with link re South Africa. Ilink re iko rauri kuda laina. Ilinki rei Vanessa Tendai mabika ndeipi Nancy ndeipi Eli wekwada ize ndeipi Ruth ndeipi vakomana link please kwanzi link please. I guess muri kubvunza nelink renyu randataura zvekunyoresa izvi. Regai ndiona kuti Queen chairperson wenyu anonhikirikira anokanda kuti ndipine here. Elizabeth Katsande maswera sei Annabella taswera maswera sei. Nasi tichapinda muchirongwa chedu then last tozomboita zvekutsvagirana manhingirikini matickets. Asi vanhu kana matengerwawo matiketi ka munotendawo kava kutengerai kwacho. Haikuno kuzongoramba makanyarira kuti zii. Unoziva kuti ukatenda munhu anoita manyawi ekuti next time pakanzi pari kuitika chinhu anogona kukutsvaga futi achida kukutengera rimwe tiketi. Saka ungonotenda munhu akutengera kunenge kwakanaka stereki. Alice Zuze ndeipi maita mutenda ndeipi maswera sei taswera yedu hameno kwamaswera kuti maswera sei kumativi mana ose enyika amuri vakomana. Diaries chatoo chinhingirikinika yatoo paracetamol extra kana tichisangana pano hedu tichitaura tichinzwa nyaya dzevamwe tichidzidza aiwa tinoziva kuti tinoenda kumubhedha taziva kuti tadzidza ningirikini tadzidza something panapa ka ratoo paracetamol extra. Since being in diaries I can honestly say dealing with people, talking to people, it has brought some happiness in me. Ndikakudzai kuti the number of people that I've talked to through my diaries, the number of people that I have spoken to, the number of people that have just called me or written me WhatsApp to say kuti Auntie Selina, how are you? Vakomana kama diaries ndinotemba nemi zveshuwa. Ndinotemba nemi and thank you so much. Auntie Tatenda Molin Knox, how are you Auntie Tatenda? Sekai Runyowa, Fabi David. And hi everyone, Fabi David. Memphis Munemo Muri say. Memphis Munemo Muri say. Okay, bless me with a ticket. I just it as blessana at the end of the program. Tombo tanga ne kupinda SC. How are you? I love you too, SC. You know I love you too, SC. Machingura. Faith Kutenda, how are you? Rudo Mukombe, how are you? Mai Makanaka, how are you? Okay. Tikati wa mwano zotibatira kumberika. Ndizoka. Munotifadza hanzi nanajisai munotifadza. Thank you so much. It's so refreshing to hear that. Thank you for that comment, Fabi. Thank you everyone who is putting a comment. Yekungoti simudzira so. Okay. Vamwano tibatira kumberi. The name is Auntie Selina. I am your host and presenter tonight. And welcome to the program part 2 of living with HIV. Last week, okay, let me pin this comment before it disappears. Let me pin this comment before it disappears.
yaenda kupiko comment yaiswa naQueen. We desperately need that comment. I have to look for it. Hold on, guys. I have to look for that comment. I need to pin it. Come on. Will I be able to see it? I hope so. I need it. I-comment inototaura nezverunyoreso rwatiri kutaura irworwo. I can't seem to see it anymore. I missed it. Okay, I've got it. Yeah, I've got it. Thank you. Okay. Yabva kuna shumbares iyo. If you could kindly read that pinned comment, and please let me kindly ask you to follow instructions. Kana muri kukontakta vanhu vari kunzi kontaktai pamessage iyo, ngatimbosiyai zvekuti makadii, muri kuda chii. Everything is written on there to save time yemunhu ari kukuseva on the other side. Please just follow the instructions as they are. Hakuna kuzotanga kubvunza kuti muri kuda chii, and yet it's written down there what is needed. Please, let's not waste time. Ukaita time waster wokubvunza kuti saka muri kuda chii, and yet zvakanyorwa apoka, they will instantly not entertain you. Full stop. Saka taikumbirisawo kuti mungoita adhere to what they are asking. Please. Africa iri kuregister. Saka mukaita adhere to what is written in that pinned comment, we would greatly appreciate. Anything that is out of what is written there, they will simply not entertain you and delete and move on to another person. I hope Tanzania. Okay, as I said, my name is Auntie Selina. I'm your host and presenter tonight, and we are going to part 2 of living with HIV. Part 2 of living with HIV. But before we go on, some time ago I brought a sister of ours who wrote a book, Anonzi Primrose Chindundundu. It was her first book, children's book, that she wrote mu lockdown imomu. She has always had a passion yekunyora, but lockdown came and she found herself writing a book. She even published it. The name of the book is Giraffe the Curious by Primrose Chindundundu. Giraffe the Curious by Primrose Chindundundu. It's a children's book. Akanyora nechirungu. As arikutarisira kuti as time goes on, achanga achinyora neshona uye nendebele. As iko zvino, first book rake rakanyorwa nechirungu. She is a diary. She must even be here. She is a diary, and she is in our WhatsApp group, Red Diaspora. Arimo, vanoda kuita get in touch with her and get a signed copy. Munogona kumuwana mu WhatsApp group medu. But if you are elsewhere, you can buy the book on Amazon. Tengera Ivana book on Amazon. Giraffe the Curious. Birthday. Kana kuti mwana wako ane shamwari ine birthday ere, vatengere ibook rakanyorwa ne one of us a diaries. Saka pa Amazon unoriwana, and then kuma bookshop Waterstones, especially United Kingdom, unoriwana futi book ra Primrose Chindundundu. Saka well done to one of us, a diary, who wrote her first children's book. Okay. Last week we touched on HIV, as I said, and we got a lot of women calling and narrating their story
yekuziva kwavakaita kuti vakabatwa chirwere uye nekurarama nechirwere. We said HIV is human immunodeficiency virus. Human immunodeficiency virus. That is HIV. And it's a condition in which progressive failure of the immune system allows life-threatening opportunistic infections and cancers to thrive. Human immunodeficiency virus conditions, it's a condition in which progressive failure of immune system allows life-threatening opportunistic infections kuti dzingopinda and cancers to thrive. Anditi, last week takaona vakadzi vachiuya nenyaya dzavo vachitaura dzinosiririsa, and mostly it was kuti ndakapiwa chirwere, and some it was very hard for them to take it. For some, they've now learned to live with it and they are moving on with their lives. But for some, it was heartbreaking to hear some that although they are on medication, they still haven't accepted a journey yavo ye-HIV. So we are continuing yet again with the same topic ye-HIV. Asi zvandandoda kuita nhasi ndezvekuti I'm going to call callers vane rwendo rwavo vasina kuita opportunity yekutaura. Remember, we don't know who you are when you come on the platform. We don't know who you are. Coming with your story to tell us is the first process of healing to you. But also, you are sharing your story and teaching others. Vasingazive nezvazvo, vanongowanda about HIV, kuti zvakamira zvakadai ndakazodai ndikabva ndakadai. Nhasi ndanchida kuti timbonzwa kuvarume. I'm going to open up my lines. But when I open up my lines, I'm going to give a chance for men to come and tell their story, the HIV. And we also want to know kuti muri kukopa sei, makazvitora sei pamakaziva kuti maane chirwere che-HIV, muri kugara nacho sei. Vanhu vevarume ndo vandandinoda kuti ndimbonzwa nhasi kuti vanoti chii. Tikavashayiwa, it's still okay. Then I'll open up my lines to everyone to call. Nasi, I'm going to be a bit rude. Nasi Auntie Selina is going to be a bit rude. When I say ndinokumbirawo vane jeni yavo, even tikawana one, it's still okay. It's not about numbers yevane HIV, but from that one, we will learn something. We will pick up something that can even change our lives for those that are having problems in accepting kuti vaanacho. It's not about numbers. Some of the topics that we talk about, let's agree it's not about numbers at all. Tikaita zvemanamba, hapana chatiri kubura pama lessons atinenge tichiita. Saka varume, as I talk, you are free to call. But as I said, nasi I am going to be very rude. If you are not walking or living with HIV, kana tazoti commentai, then you are free to call in and comment. Once you start talking a journey that is not yours or commenting, I'm going to instantly drop you. I'm sorry to say. I'm going to be that rude today. So, varume, tidakunzwawo kwamuri takamirira. Kana musipo, it's still okay. Kana muchida kungogara kumateresi muchinzwa, it's still okay.
muchawanawo pamunowana courage yekuda kutaura nerwendo rwenyu sevanhu vechirume. Last week kwakaita vanhu vevakadzi chete. I'm going to be firm. I'm going to be firm. Once you call in and it's not your story, I'm going to instantly cut you off. Once tangonzwa kuti haizi story yako, I'm going to cut you off. I'm going to be rude for once. Kune varume here variko varuda kukola. The number is pinned at the bottom. You can call. And no decreasing. Ana baba, muriko here kunzo. Kana musiko, as I said, it's okay. But we'll give you a bit more time to compose yourself, get hold of your phone, and call and share your story. It's your story. We don't know who you are. But murkuto enlighten someone arimo mu program kuti anzwe kuti zvakafamba sei, makazviziva sei, mukazoita sei. And also today ndichakumbira, when we open up my lines to everyone, for those that have been on the program regime yekutora mapiritsi avo, kuti makambo defaulta here. Pamaka defaulta zvakafamba sei? Chi chakazoti mudzokere kunomwa futi imi mambo defaulta. Saka for now it's men that we are giving the time. And very soon I'll be opening up lines to everyone if we don't have men. If we don't have them, it's still okay. It's still okay. Tinowana courage pakasiyana. Tinowana courage pakasiyana. Okay, I think I'll open up the lines to vese varuda kutaura nezverwendo rwavo rwe-HIV. And even if there are men who want to phone in as we go on with the program, please feel free to call in. Anyone who wants to call and narrate their story. Remember we said kutaura rwendo rwako, kupombodza moyo wako. They are still eating liver. Ikutanga kwekupombodza moyo wako nezvawakaenda through. Probably chida ukashaya anotaura newe panguva iyoyo, kana kuti akanyatsotaura newe in deep. Because I know kuma clinic from women talking last week, vaiti unopiwa ka counseling, but ka counseling kacho good night, my love. Why did you come and do that in front of me? No, no. Ah. Giribete hanzwe. Tinokuchingamidzai pachirongwa kola. Maswera sei? Naswera zvedu makwerawo. Hey. Easy. Ndinodavira kuti vaswera havo. Amene imi maswera seiko nemabasa? Taswera hedu. Okay. Regai kuti gaga kuitira kuti ndipewo vamwe mukana. Taurai zvenyu. Ini nhoroondo yangu yakatanga yakadai. Ini ndakatanga kubatwa chibharo. Ndofunga kuma form 2. Asi panguva yacho iyoyo ndaibatwa chibharo nemunhu aigara pamba pedu achirendeswa namai vangu. Achirendeswa namai vangu kudaro ndakabva ndaita chirwere chavanoti STI or STD. Ndaita chirwere chiya ndaizama kutsanangurira mai vangu, asi semunhu aitya futi murume uyo achindivhundutsira.
ndakangonyarara kubva ndangonyarara ndikasiyana nazvo kusvika ndazosvika pakurwara zviri serious. Ndarwara zviri serious kudaro ndakazobatsirwawo nevamwe mai vepanext kubva ndarapwa ndikaitwa sei ndikapora. Ndazopedza chikoro kubva ndasangana futi nemurume kundiroora. Sorry Kola, muri muform 2 mami nemakore mangani apa? Maiwe. It was 2002. 2002. Ndo pana ndiri form 2. Okay. But ndandiri mudiki ndasani ndambonyanya kukura zvokuti ndinogona kubhalansisa kuti zvinhu. Saka ndaingozvimba ndichiburitsa madischarge ndichita sei. Saka ndakazoona namai vawandataura panext ndo vakazondibatsira. Vakazozama kutsanangurira mai vangu. Sei vana unonge usingazivi unonge uchingomhanyira chii kuti kuroorwa ndofunga ndo solution nyange ukatadza kupedza chikoro. Ndakabva ndaroorwa kudaro murume wangu haana kundibudira pachena futi. Ndakabva ndapinda futi muproblem apo ndambobva kurapiswa chii STI. Yes. Saka ndaroorwa kudaro murume haana kundiudza kuti even he was married before, haana kutaura ende kuti anorwara haana kumbobvira zvitaura. Ndofunga mazuva zvaityisa. Then it was 2005. Ndaroorwa 2005 kudaro ndakabva tauya kuno kumwiri. Ndakabva ndangotanga kurwara ndichita zvisasa ndichita chii. Kusvika hanzvadzi yangu azotaurira hama dzangu akati marariro ari kuita sisi kunoko zvinenge zvisina kudini kumira zvakanaka. One anouya kuno. Sorry? Ndaona one anouya kuno. Saka ndobva vanhu vabatanidza mari ndobva vakwidza mai vangu. Asi mai vangu pakauya ndanga ndichiri kugona kufamba ndichitongoenda kubasa ndichidzoka asi ndakanga ndapera zvokupera zviye. Asi mai vangu zvakangotanga kutaura ndechekuti mwanangu dai waenda kuchipatara. Ndikati saka ndaiti mai vangu paipai vakandiperekedza vakandisvitsa pahafu pavaindiperekedza. Kutaura chokwadi tete ndakanga ndisingasviki nokuti ndakanditadza kuzviti kudini kuzvigamuchira. Mai vangu achingoti inondorwaro pamwe mazuva ano vari kuenda. Asi ndakanga ndisingasviki kusvika ndazosvika pakurara pasi pakurwara. Ndazorwara kudaro murume wanga asingachati kana respect mai vangu. Anga kuti ndiri serious kudaro ndichipfekedzwa mabamba namai vangu zvinoita zvekutora madhende zviya zvavachipfekedza vachiita sei. Aitamira mai vangu kana varara. Unokumhirirwa ndototaura. Aitamira mai vangu kana varara. Otora vakadzi handizivi kuti magirlfriends kana kuti vanhu vagara achidana navo. Achitorara navo. Musemu imomo mandanga ndiri. Asi nekuti ndandiri munhu angarara panhoo. Achiita kuna mai vangu kuti anonditarisa usiku. Asi zvimwe zvinoti ndakatya futi kuti ndoputsa relationship yemurume uya namai vangu nehama dzangu. Kusvika ndazorwara kusvika pakuti mai vangu vati ngatidzokerei kumba. Tadzokera kumba. Apo ndandatobatsirwa kunoko asi zvazvakuramba mai vangu asina hope kuti ndikafirwa nemunhu kuno kundoita sei. Mapirisi anga akuchiramba kudini kushanda. Angasi zvanga zvisingachachiri nokuti ndakanonoka kuzvigamuchira asi nekuda kwanyasha dzaMwari. Mwari vakazodini vakandibatsirawo ndikasvika pakupora. Asi manje murume uya akazorwara zvokurwara zviya. Asi kuti dambudziko rakazoafekta mai vangu ndakasvika pakutoshekerwa namai vangu. Vakabva vaita chirwere cheshuga BP ikashuta vakatadza kuzvigamuchira. Saka inini chandinongoda kutaura muchidimbuka kuudza vanhu kuti pamwe pachoka zvinongodawo kuzvigamuchira. Asi namanje ndomboti kana ndiri ndega kudai zvonishanda kwandoshanda ndiri ndega. Zvinhu zvinondirwadza zvinongondidya kuti ndikafunga zvinhu zvakaitika zviya ndikafunga kuti munhu uyu aigara kumba kwedu achindiabhiyusa achindiita sei. Apa ndofunga kuti shuwa ndakarasikirwa namai vangu. Shuwa handiti muri kuona. Saka handizi ndiri munyanitsi kana kutsanangura ndikatanga kutaura zvinotondirwadza. Chero murungu wangu anombondibvunza kuti waipfungwa dzako dzinenge dzichinorasika. But ndiri ndichiona kuti zvinhu zvoti handikwanisi kumutsanangurira varungu munongo vaziva. Anopedzisira kuti ibva pano. Asi ndoda kungoudza madhayaridzi vese kuti musatye musaiti sei munorarama. Inini kubva vana vangu vese ndakatovazvara ndichingori zvandiri izvozvo. Saka mune vana vangani Kola? Ndine vatatu. Vatatu. Saka vatatu makarwara makaita nemurume wenyu here uyu? Wandinaye yeyu
wanda ndinaye iyeyu kuzorwara futi ukuti mai vangu vazostroka iye handamboroorwa narume wakawanda ndiye ichi takandiora. Okay, saka muna here izvozvo? Pandanga ndakanganisa pandanga ndikina ndototonongora kunondinetsa pandanga ndasiyirira pandanga ndida kutaura kuti pandanga ndida kudzokeredza kwekuti hello tiripo taura henyu takateerera. Pandanga ndida kudzokeredza kwekuti ndiri kugura pari zvimwe ndiri kusiya pakuti kamwe kwacho unenge uchishingira uchiti zvinonaka ka uchiregerera munhu uchipa munhu machansika zvinhu zviya zviya zvinoafekta vanhu vakawanda zvikasaafekta iwewe zvinoafekta chero hama dzako. Mai vangu vakasvika pakutofa vachingoti hauteereri kuramba uchingogara nemunhu uyu kusvika izvezvi vazofa manje ndaakuona mashoko aya avaitaura kuti ndo zvinhu zvandaitaurira izvezvizvi am the bread winner zvese ndinotoriritira vana vavo iye haatozivi vana vavo vanopfekei and the bad part of it zvatopa kuti mai vangu vacho vaindisupport apasisini saka madhayari ndofunga ndingasanganisa mukatadza kunzwisisa but point yangu ndeyekuti ngatirege kushingirira pazvo zvisingaiti and there's life out there ngatingoramba ichirwa mamedication edu asi ndiri muprocess yekuhila hangu chero zvichindirwadza the moment yandida kutaura nezvevana kana kudini ndotanga kungofunga zvinhu zviya zvazvaakandiita ndizvozvo ndakamborarawo pazvaondatopfeka madhende mai vangu vachindipepa asi there's life after day. Ndizvozvo saka uyu sorry ndakukudzoserai kumashure kuzvinhu zvinobata uyu murume uya airojeswa namai nyaya yakatongopera yakadaro haina kumbotaurika. Haina kumboenda kwayakaenda kuti ndizive kuti akazoendawo nekupi akazongodini vakangomupawo notisi handitozivi kuti akaenda nekupi yakangorova yakadaro nanhasi newe inondirwadza asi there's a brother yake yandinotoziva hangu yandotongoonawo mumastreet umu asi ndimboda kuita open apo kwaari asi ndoshaya kuti ndotangira pai. Okay, kuri kunzi maona brother yacho maita open up mungadei kuita take it further here kana kuti muda ungoti azive kuti kutaura zvokuti ndozogona kutaura nemi kuseri zvaitoitika zvakatowanda zvokuti ndakashaya muchambura kuti ipi special chero madiaries ngative futi open up kuvana vedu kunyanya vana vasikana vanhu vanoabuswa achikutya atadza kukuudza zvinhu zvinenge zvichiitika mulife yake problem yakaita kuti ndaitya futi kuudza vabereki vangu zvinhu zvaitika under our roof. Ndizvozvo asi vana vari right avo vana vese vari right vari vatatu vese ende vari health zvekutotendera kupfimira chiseruku munotovaona vana kana dambudziko kana ndinganyepi. Aiwa tinozvikudza kana vana vari right tinozvikudza zvachose vana kana dambudziko vari right vese. Ndida ngokutendai nekuencourage vanhu kuti kana paine zviri kuitika pauri wana munhu waunoudza enda unotestwa kana uri kususpekta kuti ndozviri pauri nekuti muri kunzwa anti vari kutotaura kuti nekuramba kunotestwa vakasvika pakupfeka madhende vakutopfekedzwa napkeni maronda mumasaidhumu ekutorara zvokuti ndogona kukutumira kuseri kuti muzonyatsoencourage vanhu mukatafike chirongwa ichi oro pati 3 makatosvika pakuita mabed sores nokurara pasi inoone living testimony asi kuti ndinoprocess yekungoti ndihile kuti zvinhu zvezvanzarambe ndiyana ndidini ndichizvifunga asi vanhu ngavasanyarare ngavawane chero kati vanhu vakakushambadzaka hazvina basa ende madiaries ngatirege kuseka kuti vanhu vave open up futi kufona ndizvozvo nekuti munhu anogona kutoziva kuti ninji ndinenge ari kufonawo mangwana uzvinzwa zvaakutaurwa futi kusiriko kana mascreenshot kana zvakashata ngatibatsiranei nekuti hauzviiti nekuda asi munoziva kuti mukutaura kuri kuita vanhu vachitaura kuti ningi akamira kudaiwo ndavaziva ndii anti ningi vanga vari kutaura ndii anti ningi vanga vari kutaura do you know kuti vanhu vari kuita basa rekunongedzera chitanda mumaziso evamwe vanhu ivo zvitanda zvacho vatori nazvo mumaziso. Ndakatombokupai mistiko ndakatombofona mandatya futi ndikati vanhu vakazoziva voisi rako unenge wakunhingirikina unenge wakushambadzwa but anyway anenge andiziva andishambadza asi chandoziva ndichokutogwenya usekani inzira yedu tese ishandika vakadzi ndizvozvo unogona kusangana nemunhu chingoti akavimbika iye ritoritsotsi. True. Thank you so much, Auntie, for opening up and sharing your story. Kuti hazvisekanwe endai munotestwa taurai nestori dzenyu. Thank you so much, Auntie. Take care.
Wow. You know, it's so sad to hear zvibharo zvinobatwa vana kumusha uku and zvinongofa zvakadaro. It's so sad. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries HIV Part 2. Maswera sei? Antiselina muri right. Mushe maswera sei kwasikana? Taswera zvedamhe nemimi. Aiwa taswera hedu. Rwendo rwenyu rwakamira sei? Ini ndingatanga ndichitaura I sympathize with caller abva kutaura. Ndanzwa nhasi muchitaura muchiti muri kuda ana baba kuti vauye vana baba they will never honor. Ndizvozvo. Inini I had my first child at a very young age at 16. Okay. Saka you know kuti vabereki vanobva vati mwana watinyadzisa waita sei wadidi. Then I went back to school and I vowed kuti ndichazvichengetedza kusvika ndasangana the right person ndakanyadzisa vabereki vangu until then. Okay. Ndagara ndobva ndazoya kunoko. Okay. Soon after form 4 ndobva ndazoya kunoko ndobva ndazogara kunoko ndatanga kuzvishandira ndobva ndatora mwana wangu. Nokuti obviously when I had my child I think I was same age nakola. I was 15. All right. Ndakaita nhumbeti 15 vandazozvara at 16. Okay. Amai vangu vabva aiwa mwana ngaasare panapa dzokera kuchikoro ndikaenda kuchikoro ndikanopedza ndobva ndauya kunoko. From there ndobva ndazouyawo ndikashanda ndobva ndatora mwana wangu ndikati handisi kuda kunyadzisa mai vangu. Ndobva ndagara makore ese iwawo over 12-13 years ndisina boyfriend ndisina chindichita ndikuda kuroorwawo zvakanaka. But it never happened. Nyangwe zviya zvokuti dzimweni dzenguva vanhu vanoti prayer changes everything. Prayer can change everything, but kana nguva yaMwari isati yakwana. Aisati. Ini nditori munamati wokutoti ndinotobetsera vanhu vachiyambukawo. Okay. Saka dzimwe nguva some people don't know vachiti prayer saves everything. It does save everything, but kana nguva yaMwari isati yakwana haikwana. Aisati. Saka it so happened kuti nemastress emapepa nechi I had somebody one day ndichingozivawo, but we were not intimate, we were just vanhu vakachingoziva, but we were not dating. Okay. Nonda ndakati ndichamirira the right person. Ndizvozvo. But munoziva stress emapepa and what have you. We kind of started a fling relationship nemukomana iyi, but tanga tisati tamboita intimate kana chii. Pakuzonoita intimate ndovakada ngatinotorwa matest inini because ndandichitawo zvinoenderana neutachiona, saka tanga ichifanira kutestwa regular. Okay. Which I knew I was clean and kubva ipapo I've been clean. Okay. Munhu anotorwa matest aminoti akanonyeba here kuti ndiani kana kuti akatuma munhu kuti anomutorera matest. Kubva uye akanzi I'm clean. Wow. Hamuna kuenda mese? No, we were living actually in separate towns. All right. Ndobva uya nemaresults asangana nezita rake ndikati munhu ane zita rake. Inini angu maresults ndaya poto ndobva yangotsvawo once off iyoyo. Ndizvozvo. Poto ndobva yatsva lambasting ndobva yatsva once off apa ndobva ndaita imwe nhumbu. Straight away. Wow. It was a one night. It only takes one silly mistake. It does. Ndobva ndaita nhumbu, saka pakuzonotestwa matest emunomwe kunzi nhumbu zvakamira zvakadii, zvikanzo nechirwere. Blazi ndobva ndanomudza kuti ndonyaya iri papa ndikutonzi ndane nhumbu ende ndikutonzi ndane chirwere, akanditi mwana hasi wangu. Ndofunga ngochihura nokuti ine ndakangorara newe kamwe chete. Chirwere ichocho ndakakuratidza maresults angu uri kunyeba. I don't want to know. Ndobva ndada kana zvakadaro ndizvozvo, and zvechokwadiwo vanhu vakauya vachiita kuda kundikansela vekuzvipatara, but ndaingozvibvunza mubvunzo wokuti I really wanted to kill myself at that moment. Wow. But ndakufunga kuti mwana wangu ane 6 uye anakaita ne16 years iye anga kuitawo 16. Yes. Nokuti ndakanga ndakubvunza Mwari mubvunzo kuti Mwari I've been faithful all along. This one mistake ndiyo yandipinza muna taisire vaende munhu wachakuramba nhumbu akundirambira hana kutozomboonekwa pasini kana kuzoonekwa pasini zvachose. But ndobva ndangoti because of this child handingasiye mwana wangu achitambura. Ndobva ndaenda through counseling. It was really hard to accept.
But I had to deal with it. Papa, you are in a new town now. Una shamwari, dzedu dzimwe dzekuZimbabwe, like what Kola was saying, dzine stigma a lot. Yes. Saka kuti utange kutaura nemunhu munanobva atoti hawa ngochiura and you know as a single mother tagara tingori nemastigma ekunzi unoma muri mahure. Ndobva I just started taking medication because I was pregnant, but vanhu ve-support system iyoyo, they were really good, nema-midwife, but zvechokwadi I was on the verge of trying to kill myself. Oh, shame. It only took a little courage, and ndakati ameno, because of the child wandinayo ndandakaita at 16 ndikati mwari vakambodaritsa pane izvozvo, I'm gonna carry on. Ndobva ndazvara mwana wangu zvakanaka, mwana anga asina, akaitwa matest anoitwa 3 times. Until after a year and a half, mwana anga ari clean, boss angopuwa mapiritsi zvikanzi aiwa uri undetectable boss chirwere changa isatanyanya kupinda muropa rako zvakanyanya. Alright. Saka I started taking my medication and ndichitora up to now ndinotora 3 tablets andakanzi ndinotora every life that mwana wangu is okay. Saka ndobva ndagara futi makore ese aya until mwana wangu iye wacho ndakazvara, now she's 11. Okay. Because this was in 2009. All right. Saka 2020, I didn't meet him, but he was a family friend aizikanwa nevanhu. He was single, anga akaramba nawo nemukadzi wake some 5-6 years back. Saka munhu wandaiziva a lot. All right. Ndobva zvatonzi you people muri vanhu vese vanonamata vanoita sei, why don't you hook up chichi? Mukomana ndobva azondinyengawo zvake, ndobva ndangoti iwo situation yangu unoiziva. Ndobva tambogara tichionana kwenguva, ndobva ndazomuudza, put the cards on the table, this is my situation. Uri kuitambira, these are the cards, do you want to play? Akati zvinakana nebasa, ndinokuda wakadaro, iwe uri munhu akazvibata, ndinokuziva chichi, because I've known you, we've known each other for about 10 years because through family. Saka ndakagara, ndobva ndaaccepta sezvandiri, but iye haana kubuda pachena, akanditi I'm okay. But for some reason I was stupid again. Munhu akanoita the same thing futi, ndobva waya nemaresults efake. Ndabva tadanana futi zvedu, asi ndandinonge ndakaziya, but tadanana saizvozvo. It so happens kumba kwake is a well-known person, handisi kuda kumutaura panapa, is a well-known person anogara kuManchester uko. Aiwa zvemazita atidi. Is a well-known person anogara kuManchester uko. But it so happened kuti mukufambirana, I go there and spend my weekend in winter. So we've been dating for about 7-8 months. Okay. At one point, I go to his house as usual. He would go to work on the Siramakisi, Sarakita Shonoda Pamba, in Bandeako, you won't go to Zoda. Uanamurumachu Pamaki, Kutu, Yapa, no Dira, Kumbanda, Diwamuno, Kuta, Nachawa Sangana Nacho. Yeah. Saka it so happened kuti ndirikurongedzawo zvimwe zvinhu zvandakazenge ndichirongedzawo ndachita akangata mune zvinhu zvinoda kuenda kumba, saka ucharongedza masuitcase, but munhu akakanganwa kuti mune mapiritsi ake. Saka ini ndobva ndasangana nemapiritsi aya, ndobva ndatarisa mapiritsi, ndobva ndaitawo sei, ininiwo nekubasawo kwandinoshanda zvazvisirazvo pamutemo, ndobva ndasecha zita remunhu, ndobva ndatoona kuti munhu anga ari pamapiritsi kubva 2016. Wow. Ndaisingafanira hangu kuti ndiseche zita rake kwandoshanda, but ndakazvisecha ndikaona kuti anga ari pamapiritsi 2016. It wasn't just mapiritsi, akatomborwara nehips, akaita zvakati, asi munhu akandinyebera. Saka I got back into that situation nekuti Mwari, nguva yese futi, ndandagara futi nearly 10-11 years ndiri single, ndosangana futi nemunhu ondinyebera like that. But ndakangozvitambira, then that was the end of the relationship. But up to now, this guy does not know kuti ndakasangana nemedication. Hamuna kumuudza? Ndakangomuti, I don't think this relationship is for me. Akanditi why, but ipapo ndanda kutoona kuti masenzi rokuti ndofunga handisi ndega. Inini ndinda ndine maki yekumba, but vamwe vasikana ndofunga vainoonekwa. Saka pawoitawo 3-4 days uripo waizongoona tumafoni, nyange usina kubata foni yemunhu unongoti ungoona mafoni nemamessages ari kupinda. But unenge uchingoti pamwe munhu anenge ane zvipadagu zvake, at a later stage munhu achazorectifya sezvo akuziya zvaari kuda. Maages atiri anaye, I'm 42.
maedges atiri unogona kutosangana nemunhu but pamwe anenge ane zvaaramboclear kana idaita saka I never bothered but andazviona kana nangokuti pane zvandaita find out about unenge une vasikana and I don't think I can carry on with this relationship. That was the end of the relationship. Even though ndakadzoka kumba kwangu ndobva ndangoti Mwari inini this is it, I'm tired with this. Saka ndozvanaida kuzoti ndozotaura kuti varume mumwe anenge achiziva status yake. Saka mukusangana naiyewo kupedzisira watanga tichitaura nezvake maitongosangana ferere? Aiwa, takatombodana for a long time. Pasina yeke obviously tichishandisa mapepa. Asi nenguva yekuti munhu akanga kutoronga kuti ndoda kuroora ndoda kuita semunobhilivhiswa kamai mwana zvachose ndabhera ende izvozvo zvekuti munhu anozikanwa nefamily yese kuti haangambondirasise. Not you as a family friend. Yes. He's still a family friend, but at the moment in my outings and I try to avoid. Most of my family are not also takazodanana. Even though they were trying to set up. And stuff like that. Tanishandisa zveduma mapepa but ndakamuti handite mwana kusvika warora. But the point yekuti nyangwe tanga tichishandisa zvedu protection, the point yekuti wakaregera kunditaurira chokwadi mangwana ichitomboti bepa ranga rakadambuka. Ini ndakazvichengetedza ndakaita sei and then I came out ndikati look ini ndiri munhu anonamata, this is my situation. Ndo zvakamira zvakadai achitondiperekedza achitoenda neni kupi kuma-appointment ekwaspecialist. Akati I'm supporting you in everywhere. Asi munhu anga achitoziva hake kuti iye anga ari pamapiritsi. Iye ari kukabira nechekuseri. But this is the point yekuti varume they are in denial, even vamwe varume vari panapa. Isusu vakadzi kana tatoti tiri we are being honest, nyangwe tikasanga izvozvo right now I'm single. Munhu anotosangana nena achitondida ndinotomudza kutoti shamwari ndo situation, do you want to play or you don't want? Tobva tataurana chokwadi asingade because I think kuti it's unfair kuti unopinza mwana umwe munhu pasituation usamutaurira chokwadi. Mudze situation, kana wamudza situation, to be honest, inini I can safely say kuti now ndakutoenda pagore rechi12 njemwamapiritsi handamborwara handamboita sei handina utino because ndakangonzi am undetectable kubva ndichibatwa handisati ndadhifota nokuti ndinofunga kuti ndine vana vekurera. Vana vangu havana nababa vanovachengeta, ndinenge ndatadzira vana vangu zvakanyanya. Stereki. Saka right now nekumachuwa right now kana muno vamwe vari padiaries yekuti tiitewo because izvo so kuma-support groups atinoenda ndeyechirungu zvavo but unosanganawo nevamwe vanhu vechitema vekuti dzimwe nguva musociety medu tine stigma, tinotyira kutaura zvinhu zvakadaro. Inini ndiri munhu wekuti right now ndotogona kutotaura newe because I've been there. Ndakapinda mudepression yekuda kuzviuraya. I've been there. I can safely say kuti I'm living positively. Medication ndinoenda kupa handina kana dambudziko. Tinotongokabiro zvotongoitawo izvozvo kana ukazozwa kuti weekend uri kuenda kana kuhama kana kushamwari unongoisawo mapiritsi ako mune chipepo chisingazikanwiwo nevanhu nokuti hama dzedu dzimwe dzine mastigma. Mwana wangu iye zvino zvaakura zvake ane 25 asi ndakamutsanangurira because he's like a best friend to me. That she understands. Akandida mam zvinowanikwa. Saka right now vanhu vari kurwara nechirwere ichi vachangobatwa nacho vakaita sei, this is not the end of the world. Try kumwa mapiritsi enyu muite sei, asi varume vari kusangana navo nyangwe hako usina kuti tiri kuita yeke ngatidzidzei kubuda pachena because vakadzi kazhinji normally tinobuda pachena. Vakatozitasa varume vacho vanenge vachihura vachiita sei unenge wakazvibata because isusu kashoma kekunzwa kuti mukadzi ahura. Kana akatoti ndine munhu wangu akatozvibata, especially vane chirwere normally vakazvibata, unogona kuona ifew zvavo vekuti ndakachipirwawo let me spread because kana wa-undetectable uchakwanisa kuchipasa on to anyone nyangwe mukarara yake kudaro. Kutaura nyaya yenyu kwamaitaka tatopika nekudzidza kuti izvi zvekunzi munhu anokuigira test yaakanotestwa ari egaka never. Ndinopigira inini ndinotongoti handiselina ndine muchinda wandaona saka imi michenda yemunotestwa muva pasita rangu. Handiti kumatest center kweka unongonzi zita rako habva tachaanotaura.
imi mongopuwa test yenyu kandi Selina mongoya ndope 50 pounds yenyu moenda zvenyu test yakangonyorwa zita rangu hapana chakaita. Saka ndine mamwe matricks ari kutambwana naBhera. Iko kutaura kwamayatouya muchisheya and kwamuri it happened 2 consecutive times. Tatodzidza tese kuti kana wasangana nemunhu wako haikona kutrusta test yekuunzirwa endai mese muri vaviri munotestwa panzvimbo imwe chete results achibudira panzvimbo imwe chete nekuti tatoona kwamuri kuti makazvitambuka kakatu kokuti munoigirwa matest ekunyebera. Kunyeba ende ipapo nengo uchitobhilivha yena wetu akadziona ubva wabhilivhiswa iwe mainhiya vangu. Nasi ndiri kuseka hangu serugara asi takatobhosvika pakuda kuzviuraya kuda asikana as time goes on munetenge maakutoseka zvese zvamuri kuita but ndachida kuseka zvedu but you know what Selina unozonetsa ndechekuti right now vanaBhero vatinosangana navo panze apa I've been single since that time yandakasiyana nemukoma nawo because inini nditori munhu anonamata handizviti ndiri perfect. Okay. But ndakazvipira kuti Mwari ndichakushandirai. Vanhu vatinosangana navo idza kana vari vanaBhero vekumusha kwedu kunyanya wakatambira situation yake kana kuti anogona kutokudza kuti ndiri musituation yakadaro anofunga kuti uri desperate kushaya varume. Vamwe vamwe vechirungu vechi vanogona kukutoka accepta kudaro umwe munhu anogona kukuda for pity. But it's not about that. Kana uchingondida njire like anybody else kwete kuti uri kundida for pity kana kuti uri kufunga kuti ndiri desperate kana kuti chii ndo matambudziko ekuti even mari uchisangana nevanhu vamwe vanhu unotosangana navo vanotoudza kutoti handizive much about chirwere ichi asi I want to know. Mumwe munhu anogona kutozona research after that kuti ndakambasangana nemunhu ane situation yakadaro. Mumwe munhu obataura kuti inini hangu handifunge kuti I'm able to have a relationship newe nezvawataura but thanks for your honesty. Which is what I zvinowanikwa. Saka vanaBhero ngavabude pachena because mumwe munhu kana achingokuda zvakafanana nevakadzi vari mudzimba akaudzirwa nemurume wake ari mumba ucharamba here murume wako ndezvekutoti makutogara makutotaurirana kuti what's the way forward kuti rarame upenyu hwakanaka ndizvozvo. Saka it's not the end of the world. Vanhu ngavasafunge kudaro ari kutoti kurarama masituations anenge akaoma especially like masituations ekuti maybe finding relationship is not as easy. Unosangana nevanhu idza vanofunga kuti uri desperate rudo vanenge vachitofunga kuti aiwa tinogona kuuya papoto but it's not about that. Mumwe munhu anenge achikuda for sympathy kana kuti chii but it's not about that. Ndo challenges atosangana nawo but I have to be honest tinotongosvika tichitongomakabira for the past kutokabira muchikabira henyu because tinotondedza ndechekuti sezvataurwa nakola kuti vamwe vanhu vanenge vachitozofamba vachiti nzimai nhingi ndisisi nhingi but ini nditori nari ndiri kuziva pandakamira wewe usiri kuziva pawakamira sure chimwe chandachida kubvunza mati munoenda kumasupport groups evarungu varungu huwandu hwavo hweva nechirwere ichi varimo here mumasupport group menyu? Varimo uwandu hwedu varungu varimo vakawanda varimo masupport group vanouya nyangwe vamwewo vekune dzimwe nyika dzakafanana naNigeria naGhana variko vakawanda but inini tadi kutongochema because panapa pagurupu redu SIS MELLY takadzidza zvakawanda takakura zvakawanda zvinhu zvatiri kusangana nazvo nyangwe isusu vari muno muUK macho kana varipo even kumagurupu edu ini ndiri kwangu kugurupu iro kuWhatsApp gurupu ndiriko asi kana vanhu vachida zvavo kungoti tinongoita it's not about it tikutaura about it inini I think what I hoped was masupport group iwawo tinongoenda zvedu kukofi tichingozvifarira as ladies tichingoitawo zvimwe zvinhu zvisinei nazvo kuti tiziva kuti hausiri wewe wega uri musituation iyoyo ndizvozvo takatowanda tiri musituation iyoyo but tinoita lift each other's crowns because mumwe munhu anenge atofunga kuti ndiri ndega zvino ndikaudza ndiSelina kuti ndo mamiriro enyu yangu akachazvitora sei ndizvozvo but navo vamwe vanhu generation yataanayo vakura vakuandastenda kuti unogona uchiunzirwa uri mumba usina kuvura unogona uchiunzirwa usina mumwe munhu inini from 16 years ndakanga ndisambopomba nemunhu kusvika 32 years and it only took one night saka but at the end of the day we are here to support inini hangu kana kutaura about it kana pane vanhu vanenge vachidongana vadongo tichingoitawo support group yedu yeisusu
right now ndine mamwe zvangu magroups andinoita zvangu but vanhu varimo vazhinji mamwe maSouth Africans nokuti vekumusha kwedu tinotya kubuda. Oh yeah. Last week patakaita program ndakaona hangu imwe comment but munhu iyeye ari muno akatotaura specifically about UK achiti 65% yedu 65% yedu yevanhu vari muno muUK vari mazimba ndokurarama kuri kuitika, asi hatidi kuzikanwa uye hatidi kuzikanwa. Iye achitaura achiti zvinoshamisa kuti kana tichienda pabhuku rekumeso apa pakataurwa nezvechirwere izvi kana kuti pakanzi munhu anacho, unoona kunyangwe vanacho vari kutomwawo mapiritsi acho vachitosimudza muromo wokuti izvi ndo zvaari, iye izvi antiselina ndo zvavari neprograms avanopresenta umo. For some reason we don't want to be known. Ichokwadi zvacho ichocho, she was saying the truth, but dzimwe ndedzenguva inini hangu panapa padiaries panapa Mwari vakatofemerawo SIS MELLY nokuti vane zvakaitika zvakawanda zvavasimudzira vanhu zvavasimbisa vanhu. Unenge uno musoro wako kuti pfungwa dzako, because chinoitika especially vamwe vanhu vari single, kana kuti munhu akambororwa zvake achakaroorwa ari mudiki asingambosangana nemamwe masituations atakasangana nawo, avanhu vechise masituations elife. Saka you tend to find out andiselela kuti munhu iyeye pamwe chichaita kuti akope munhu ari kuswera akadhakwa kana kuti ari kumwa mastrong stuff hamusi kunzwisisa kuti chii, muri kungoti munhu ari kufara, but ari kuda kutraya maybe kusuppressa kuvhara. Mwangu akada kuti vapo vanhu vekutoti hanhasi ndikaenda ndikanomwa tini handiselinda ndikaenda kunomwa tini nevamwe tikangofarawo zvedu and supporting each other. Kana tine mamwe maquestions ekuti especially vamwe vana vedu zvaisina kuti katasa vana vedu vechidiki vari kubatwa nacho, inini kwandoshandawo kunoona vana vechidiki vekumusha kwedu vari kubatwa nacho, pamwe anotozvarwa nacho asi mubereki anenge asingambobvira akataura kusvika mwana kuma 20 years pavanozouya kumabasa kweduku zvozooma zvakadaro mwana iye hakwanise kukupa. We are there vanenge vachida zvavo. Nokuti havasi varipo vamwe vanhu vanotaura, but some people are always discreet. Nokuti inini ndikataura kuti mainhingi ndakavaonawo ndinogovaona seiko kwenini kana ndisiri same situation now. Saka naikola ndichibvunzawo imi kuri kunzi munacho zvamuinacho izvozvi izvi, ndiringoyuza imimi seexample, mobara mwana onzi anacho, munokwanisa kuudza mwana here kuti ndo zvauri kana kuti munosiya zvakadaro? Mungaita sei pakadaro? Inini personally what I've gone through, no, I would tell mwana. Okay. But inini kana muri muno munyika, kana handifungoti muno munyika chete, most nyika nyango kuAfrica kwacho nyango kupi, mwana kuzoti abatwe as long as mai, because everywhere now vakutesta mai pavanoita nhumba. Okay. Saka kunobva wapuwa medication inoenderana kuti iwo paunenge wakazvitakura paipa medication zvisabatane nemwana. Paunozvara mwana wako depending neviral load yaunayo, inini ndinoti ndakanga ndisina viral yanga iri undetectable, viral load yanga iri undetectable, ndakapuwa mushonga wekuti unopa mwana 4 weeks every day 1 teaspoon. Kana yanga iri mova mwana ndoona vachipuwa 2 mabhodhoro kana 3 mabhodhoro. Ukatedzera zvavanenge vataura muno munyika vanobva vati usayamwise. Right. And you know kuti munyika mino makatongonaka nokuti mukandibvunza kuti kwamai mwana semusuru kwemusendo wadzoti ndokuenda kubasa kana chii, you know people vamwana havatodi kuyamwisa kwete kuti because of health reasons. Kumba kwachona I think vane mitemo yakada kuita similar, but tikamatedzera, but chinozoitika ndechekuti mumwe mwana anogona kutozvarwa asina, but mai nenhau yekuti vachayamwisa mwana kana kuti chivanogona kutapurira mwana uyauya futi. Okay. Saka zvese zvatinoudzwa kwava kumadoctors musayamwise mwana musadini, nokuti ini ndakanga ndiri undetectable, ende zvezvekunzi vamwe vanobva vati kana wanzi nechirwere unozvara neoperation kunyeba kuya, indakazvara manormal delivery nokuti ndakanga nzi chiri undetectable, hauna hamu yaunokwanisa kukosa.
I think zvakunzi unozvara neoperation zvakange zviriko mazuva ekutanga atatanga kuziva zvirwere kuti kana wanzi unacho unofanirwa kuzvara neoperation. Izvozvo zvinodzivirira kuti mafluids asapinde whatever ina zvemamedical ina handizvizive, but zvinhu zvataingonzwa tichikura. Zvinezvi variko vanozvara neoperation nokuti pamwe viral load yake yakanyanya kukwira zvakanyanya, saka anogona kuita riski kumwana. But kana iri undetectable, nyange ukasangana nemunhu yeke nyangwe 20 years, as long as uchimwa mapirisi ako hauna chaunomupa. Okay, saka muri kuti mungaudze mwana in the event yekuti mwana achiwana kubva kunemisa mai? I think it's inini personally I would tell them, because right now vana vatiri kusangana navo mateenagers akuziva mubereki anga achiziva. Pane pekuti mubereki anga asingazivi kana kuti vana vakazvarwa kumusha zvisati zvakuitika. Haisimbosvai mubereki nokuti anga asingazivi, but right now mamaparents anenge achitoziva. Uri kuona kuti vana vai vanozoita kana kuzviuraya kana kuzocommita suicide kana doro kana kuabusa madrugs because anenge achita mubereki akandifeila. Whereas pamwe mwana paanga kunzwisa paipai handiti counseling, especially kune dzimwe nyika dziri developed, counseling inotanga kutovapo kubvira mwana achitokura achiita sei kutoti mwana otanga kuudzwa. Kwete kuti unogozoti mwana agatanga kurwara iwe uchasaziva kuti ndo zvazviri uzomirira mwana kuti azoenda kuyunivhesiti kana kuti chii kuti anozoudzwa kuti une chirwere. It's unfair. To be honest, my parents papa, I think it's unfair. Okay. Mwana ngaangoziva as long as I'm age yekuunderstand. Alright. Okay. That's my opinion. I don't know hangu vangu. Okay, Kola Matiwonesa, thank you so much for sharing your story. And ndapika futi kuti pamama muchitaura kuti hazvina mugoni, unogona kufunga kuti wakangwara asi unogona kutowira mu same trap yawakambowira before. Nekuti not just that, Auntie Selina, isusu haidi titori nani kuti tiri masingles. Tikataura varume inini hangu, like I told you, semunhu anonamata. Handingadanane nemurume womunhu, but tikakudzai masituations evarume vanotinyenga panze apo. Mumwe munhu anogona kutoroorwa from chikoro, zviya zvekuti haana kumbotambira nemurume akangoroorwa nemunhu wake from kuchikoro, ndiye munhu wani waanoziva. Ndo vari padanger risk yekuunzirwa mumba. Varume vari kunyenga masinguru kunzoo? Ndo vari padanger. Mukadzi ari mumba musambobva pakatuka vanhu vari panze because ndimi munounzirwa musingatozivi. Wow. Nokuti varume vacho vanyengera vandotoita kunze kunokuti chinoitika ndechekuti varume ivo vacho navanenge vana vakadzi anobva totaura kuti iwo ndinokuziva uri unonamata, haupinde hauite sei, saka iwo nenge ungori musimo house yangu yekuti anytime pandinoda ndinouya kuzorova poto. But zvakudzipendawo nemusi vakadzi vacho vamwe vanobvumawo, like mama single parent anobvumawo kuti aiwa inini ndiri kuzvida, but inini ndakabvira ndakangozvodza hangu kuti inini handidi munhu womunhu, handiende pabarika because ndakakura ndichiona madzisekuru angu ane vakadzi vakawanda ma15 ma18, saka it's something that I never wanted for myself. Saka vakadzi vari mudzimba dzimweni dzenguva vanombotuka zvavo masingle ladies, but inini be careful nokuti ndimi munotonzirwa makagara mupa muchiti ava masingle vari kuhura. Masingle acho dzimwe nguva anenge asitomborina kuhura. Isu samwe tikakudziva kuti takatogara 14 years usingazive chinonzi poto. But nenhau yekuti wakaita mwana uri kuchikoro unenge uchingonzi ihure. Asi pamwe uri kutofawo nenzara yelambasting, but stigma iyoyoyo. Saka vari mudzimba garaiwo muchitestwa futi. Varume vanogona kunge vari faithful zvavo, but garai muchitestwa because ndo vatori padanger onetsai nokuti mukadzi wemumba indakaroorwa ndiri form 4, handina kana murume wandizoziva ndichitoti baba wekwangu hapana kwandinotywana, handina kwakunoita sei. Ende murume wako kana akazoita career, iwe ndiwo unotorwa roga tofoga sonzi ndiwaunzira murume asi ari murume akuunzira. Wow. Thank you so much, Kola, for your contribution. Aiwa. Support group yedu yeBazimba, I am there as well. Alright, tichange tichiona nevanhu vanoresponda asi munotiziva, tingade kuzikanwa kunzi tinacho zvinonetsa zveshuwa. Aiwa, thank you so much for sharing your story. Tapika zvakawanda stereki kuti izvi hazvina mugoni, hazvina kungwara, unozviitirwa. Ende zvatidzidzisa kuti kana muchinotestwa, haikona kuti uyu anonouya neyake maresults, uyu uya neyake maresults. Endai mese vaviri pamwe chete pasame place. Haikona kuti ini ndinoenda ku New Start Center, Gilbert anoenda ku Aden Brooks.
endai mese kuAdenbrooks ikoko munotestwa ikoko. Thank you so much Kola. Thank you Auntie Selina. Tatenda. Bye. Bye. Ha, ndokunonzi kudzidza akupereka. Tatodzidza kaipapa, tadzidza. Ndo I think problem iri kuwira vanhu vevakadzi kana kuti ivo vanhu vevarume vazhinji. Kuti kana maakuda kusangana paye, munoti iwe nanga kwako, ini ndigo nanga kwangu. Kana kuti mumwe munhu ari kuBloemfontein, kana iriko, ndofunga iriko ndakainzi kwa Bloemfontein kuSouth Africa. Iwe uchienda kwako kuBloemfontein unotestwa, inini ndoenda kwangu kunhingirikini kuDriefontein ndonotesterwa ikoko. Mouya mosanganisa maresults enyu. Zviri kunziwa mwari kutobhadhara vamwe kuti vanotesterwa. Mazita ouya paitori nezita remunhu chaizvo. Saka endai munotestwa mese muri vaviri. Uye tiri kuona kuti hazvina kuti ndakangwara. Anti vafona ava vakairohwa katu. Kekutanga vakafunga kuti vangwara. Anditi panouya wechipiri ndinenge ndadzidzira. Asi vakairohwa futi yekuti munhu anganouya nemaresults asiriwo. Wozowanikwa vako bata mapiritsi munhingirikini musutkezi vanzi peka hembe dzirikuda kuendeswa kumusha. Asi weduwe vanhu tisadaro weduwe. Zvakangonaka kugara wadzidzira watau. Zviri nani kurambwa nemunhu wamuudza kuti inini ndo mamiriro angu andakaita. If anyone wants to call and share their story, the number is pinned at the bottom. The number is pinned at the bottom. I'm sincerely hoping patinopedza nyaya iyi zvichaita kuti vamwe vanhu vavhurike. Even vakadzi vari mudzimba imomo. Mama anti vabva vanga vachitaura kuti even vakadzi vari mudzimba. Tinokuchingamidzai pachirongwa Kola maswera sei? Maswerawo. Kwakadii kwamuri ikoko? Kwatiri kuri right. Rwendo rwakamira seiko zvatiri kutaura izvi? Rwendo urwu inini ndiri kuraramo ndakaita zvatiri kutaura izvi. Alright. Asi inini zvakaitika ndezvekuti handinatsoziva hangu kuti ndakazviwana sei. Hamuzivi. Pandakasangana nemunhu akandiroora hatina kunge taenda kunotestwa. Alright. Asi iye akazonotestwa akauya achitaura kuti ndo zviripo. Asi tatoone mwana. Ndichibvunzawo ipapo chii chakamupa kuti anotestwa? Anga achirwara. Okay. Saka aenda unotestwa ndopaakauya achiti ndo zviripo. Ndobva ndazoendawo ndobva ndanotestwa. Patazongoendawo kucounseling mwana abva azonotestwa nokutanga ari mamonths old. Okay. Of which mwana akanzi anga asina. Alright. Tinozvikudza. But mukugara kwatiri kuita I think inini zvandakaona ndezvekuti vanhu havanatonzwisisa. Like kuZimbabwe vanenge vachiadvisa kuti ana mai vayamwise. Like zvataurwa naPaula abva kubva. Kunokuva noadvisa kuti vanhu vasayamwise. I think lack of knowledge. Because vana kuZimbabwe I think vari kuzozadza pakuyamwiswa because vari kuti hanzi 3 months pakuzoyamwisa mwana. Sorry, muri kuti kuZimbabwe iri kuadvisa vanhu kuti yamwisai. Iwe wakamira uine chirwere. Kunoko vari kuti musayamwise zvachose. Okay. Saka kusiyana maybe kwenzvimbo neknowledge. Alright. Knowledge yamunoziva pakuyamwisa nekusayamwisa iyi ndeyei? Because ivo vanoti hanzi you can transmit it kana uchiyamwisa mwana. Unogona muzvara asina. Anozogona kuwana through breastfeeding. Alright. Okay. Ndo matauriro avanoita. Okay. But kutaurira hama kana shamwari. Ini nangu hapana wandakataurira nekuti vanhu vedu ava like vataura naPaula vanhu vanojaja. Vanhu vanotokuona zviri different. Ende kana kubasa chaiko vanhu vanokuona zviri different. Because kubasa kuclinic vanoti it's not a must kudisclose. Okay. And it's not compulsory, it's not a must.
kudisclose. Hakuna mtemo kuti unofana kudisclose. Hausi mtemo. Okay, kola ndipo kuteka ibeki mbichana. Muri kuti makasangana nemurume wenyu hamuna kuziva kuti zvakafamba sei mukatoita mwana, murume akazonotestwa akaonekwa zviri izvo, imimi mukazonotestwa mukaona zviri izvo, asi manga matobara mwana. Pamakabara mwana makatombo breastfeed here? Inini? Ndaka breastfeed. Saka pamakazoudzwa kubva mamira? Handina breastfeed for too long. Okay. Because ndaenda kubasa saka ndakazotanga kuitawo zvemabhodhoro then ndabva ndazongoregedza zvemukaka. Alright. Okay. Aiwa, ndandoda kunyatsonzwisisa ipapo. Saka mane makore mangani maziva kuti ndo mamiriro amuri? Inini ndakutosvika about 12 years. Pekutanga ndakanga ndisiri pamapirizi. Ndobva ndagara. Ndofunga ndagara about 5-6 years. Ndobva ndazotanga ndobva ndakazonzi I have to take medication. Ndobva ndakazotanga kumwa mapirizi. Okay, saka pamakabatwa havana kuti take medication? I didn't need it at that point. Panga paine reason here kusamanita? I think the virology yangu yanga era undetectable. Alright. Okay. Saka payakazotanga kunge yakudictator ndopa ndakazotanga kumwa, but pandakatanga kumwa mapirizi ndakamboita reaction and I was really ill. Okay. Ndabva ndazoningirwa vazondichinjira. Then it's settled. Okay. Saka mane makore 12 muchinwa? Aiwa, ndoti maybe 4 years. 4 years. Diagnosis 12. Diagnosis 12, 4 years muchitora ma-tablets. Mune ma-problems here amuno encounter nekutora mapirisi aya? Munombokanganwa here? Kukanganwa upenyu ko. Okay. Haukanganwe kunwa. I think kuzvigamuchira, ukangozvigamuchira kuti ndo zviripo, ukachitora kuti diabetes kana kuti high blood pressure, unobatsirikana. Unotora mapirisi ako sematorera unoita masaisi. Okay. Asi muri mese nababa? Tiri tese. Aiwa, tinozvikudza. Aiwa, thank you so much for sharing. For my support groups angachitaurwa nemukadzi ambotaura. Inini pandakakuenda I felt uncomfortable. Yanga iri yevarungu here? Yanga iri yemixture here? Vakazara vanhu varungu vakawanda vanga variko, and vanhu vacho they looked very ill. It was scaring me more than comforting me, so I stopped going. Okay, kuti pamwe dzavo dzanga dzatoo fully blown. I think vamwe vacho was one vari maybe vatori lonely, because vaenda vanoita kanti a meal to eat, makagara munoziva zvinoita vana like ana mbuya machemberede vechidika vanenge vachienda kana kumaday center. So it was not for my age. Saka ndakangotirega ndisiyane nazvo. I wasn't comfortable. Kwangu singandipe any comfort to be there. Ndobva ndangozviregeza. Okay. All right. But other than that, I'm happy. Life goes on. It's not something chaungakwanisa kuteka out. Kuchinja, yeah. You just have to live with it and accept it. You just have to embrace it. But whilst I say that embracing it, takasiyana matorero atinoita zvinhu. But aiwa, maita basa mashare nesu. Tatenda stereki. Thank you. Bye. At this point, ndakuda kuinvita someone angange ari nesi achishandira kudivi reHIV kana kuti doctor ane ruzivo rweHIV. Kana muripo munogona kundifonera, please. Nesi HIV side, doctor specializing in HIV kana kuti vane ruzivo rweHIV vanogona kundifonera. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Yes, yakata. Rega itinzwe tidzosere call yacho. Nesi or doctor
HIV vangatipakurirawo nezvavanoziva pamusoro pechirwere ichi. Nokuchingamidzai pachirongwa. Hello, Auntie Selina and my diaries, makadi zvenyu. Tiripo makadi henyu anti? Tiripo zvedu. Inini ndiri muchirongwa saka ndongotaurawo jeni yangu. Ini ndakabatwa HIV 2019 muna February. 2019. Yes. Okay, manje apa. Manje apa. Okay. But pandakabatwa munoziva kuti zvinhu zvaunenge usinga ndakaenda kuclinic like ndichinobayiwa jekiseni rangu redhepo. Okay. Saka ndibva ndangoti let me go ndinoita sei ndotestwa ndinochekwa because I used to do it like every 3 months but like kana kuti pandinongonobayiwa paipe ndongoti rege nditestwe but sometimes I do it 3 months or after 6 months. But ndapinda ndakutestwa ndobva ainditesta ati watesa malines but paioneka malines but rimwe racho it was a faint one but ndaiona one. Ndobva nyatsonditi tarisa mushe ndikati ndiri kuona one neother faint one zvikanzi uri kuona a faint one but you are positive. That was the end of my life. Wow. Ndakabuda munoziva ndichichema ndikati ndakafunga kuti ndakufa. Asikana. Ndakasvika kumba ndobva ndatanga kuchema ndikafunga mwana wangu because ndine mwana one. Ndatanga kufunga mwana wangu saka ndakutofa achaita sei ndobva ndatora diary rangu ndobva ndatanga like kunyora because ndatoona kuti this is the end of my life ndandisina munhu wekutaura naye kana kuita sei. Ndobva ndapedza kunyora diary rangu what I did ndakakola my older sister ndobva ndavaudza kuti you know what inini ndiri kurwara anytime I can die and ndinovaudza kuti vakandibvunza uri kurwara nei ndikati no I'm not feeling okay but ndauvaudza kuti ndabatwa ndakangovaudza kuti you know what just to take care of my son anything can happen to me anytime. My sister was like okay don't worry my sister I'll come and see you per weekend. Saka munhu akandipa chirwere ndaitomuziva because pandakaramba nemurume wangu ndakabva ndaita boyfriend. Ndataramba mazviri zvazvo kuti boyfriend. But I wasn't patakatanga taishandisa protection. But nongoziva when the time goes on ndakazingisisa kushandisa protection but unongochingoona munhu unojaja munhu according nehealthy nekusimba oti munhu haasi kuita sei haasi kurwara saka tikapedzisira tangoita yeke. Okay, ndikubate ipapo mati makamujaja nekusimba kwaangaita mukati munhu aripo. Plus nekutaura kwake you know I couldn't think kuti munhu angaite like zvekupinda like zvongotarisa face yekungoti health yemunhu. Okay. Unenge usati wanyatsoziva nezvechirwere kuti outside there munhu anogona inini mukatondoona Anselina ndakasimba hautombo ndinongedze kuti ndinacho. Okay. And I'm healthy. All right. Saka ndakangojajwa nefesi saka ndobva ndatongoitawo saka pandakaenda kuclinic ndobva ndazoudzwa kunzi unofanira kutoenda pamapiritsi chichi. Saka ndazoudza sister yangu yazoya uzondiona but handakutomboiudza kuti this is what's happening but I started losing weight and I think ndakazinge ndane depression. But ndakazinge ndakutora treatment and I told hangu treatment yangu but at first you know this treatment is very strong. Okay. Yaindishaisa appetite ndaisadya mukanwa mangu maita kutsvedza like. All right. Ndakatomboita 3 months ichi ndinetsa zvo ndatombofunga kuregedza but ndakazofunga kuti if ndikaregedza what's gonna happen to me because in my mother also vakafa neHIV. Oh shame, and sorry. Vakaregedza kunwa matablets. Vakaregedza nekuda here kana kuti chi? Vakaregedza nekuda vakangwerekana vati you know because taive navo kuno kuSA. Okay. So we used to say kwavaishanda nemurungu wava aisavabvumidza like you know these tablets kana usati wakuita zvekunotora kunana Discam kumapharmacy. You have to go to the clinic after every 2 months or what but kuzokumbira every
mandi zvinenge zvichinetsa saka sometimes tainovatorera isusu matablets acho saka vakazoita time yekuti vakati this disease munhu ainamata saka vakazengwa kuti what inini ndinopora, I'm not gonna take tablets, ndakumasiya. Tikati vati mama no don't, musaregedza. Svikanzi no ndakutoregedza mbava vakutanga kuita zvemaherbs. Havana unge hamufunga kuti vanga vaencourage kusvondo kwavaienda here kuti Mwari anokuporesai saka regerai? I think so. Nema friend, I think maybe. Because pavakaregedza but havana kubva varwara at the same time. I think vakasurvive for almost 3 years vachishanda vachivakuti navo kuno. But zvakazongovabata. Vavangotanga kupera miri nekurwara. Ndobva tatovati mama chienda yenyu kuZimbabwe. Pavakaenda kuZimbabwe muri muna November. It was 2017 muna November. Saka vaenda kuZimbabwe kuya vavatombogara vari fit, vavazongotanga kurwara, vanga kugara vakarara. Zvekuti vanhu vepamba pedu matenenzi aigara pampedu akazinga kuti fonero kuti mai venyu because vaigara vega nemaloji aivepo kwakusina vazukuru rwati. Isusu tese tatiri kuno kuSA. Saka ndobva tazofonerwa nevanhu vaigara pampedu kuti mai venyu vari kungogara vakarara, something is wrong with her. You have to itai plan. Saka taive nemunyina wangu aigara kumasasa, ndova takazoti please enda unoona chienda unoona mama. Sikaenda kunovaona vatoti mama ngatiende kwadokta. Hanzi vakatomboramba kuenda kwadokta. Munin'ina wangu vaatozoita force vazoenda nawo kwadokta. Kwadokta kuya vakusvika vakubvunzwa kunzi mune shuga, BP, zvirwere zviyazvi. Munin'ina wangu adautaura kuti futi vanga vakadhifota mapiritsi. Vakabva vamuti no ari kunyeba ndaive neshuga. Vakabva vatoramba. Vanga vaita give up on life. Yeah, I think so. Saka ndokufa kwavakazongoitawo. Because vakadhifota matablets. Saka inini ndadaro ndakachema andiselina ndikati this is the end of my life. My son achaita sei, ndanyora zvese. Ende kuba kweda hapana wandakaudza, but when the time goes on, hapana wandakaudza, hapana akandita counseling, ndandisina kuma-group support andaienda. But pakaita mukadzi wani wandakasangana naye kuclinic, because uchitanga taienda every month. Saka mukadzi yeye ndakutomutsanangurira achiti you look stressed, ndakutomutsanangurira isi ndikati ndikutoziva munhu akandipa, but ndikutya kuti ndimuudze kana kuti ndiite sei. Mukadzi mbandipa advice kanzi don't ever tell him, because the moment yauchamuudza achakudza kuti iwewe ndowakaita sei, wakamuzadza ndowakamupa. The best way andongokuadvisa nawo murambe siyana naye and then continue nekunwa mapiritsi ako, because iye mukadzi wacho anga takabatwa maappointments edu taienda pamwe chete. Saka akazinga akutopota achitoya kumba kwangu achindikansela achimba. But nekuzofamba kwenguva zvakazoitika ndichitaura nemunin'ina wangu. Taingotaura nyaya iyo yezvirwere achinetsana nemurume wake achiti murume achazondiudzira chirwere mukuseka. Ndikati but inini nditori nacho. Basi unonyeba iwe. Ndikati serious ndikutokudza ndikutomwa mapiritsi ndisendere short. Aitofunga ndiri kunyeba because I'm not that person wekuti ndingati unenge uchitya kujajwa zvataurwa nemwe kola kuti unenge uchitya kujajwa kuti ukaudza vanhu vanenge vakufunga kuti pamwe wanga uri kurara nevanhu vakasiyana-siyana. But which is not that. Wangosanganawo nemunhu anacho pa that time ndobva wangoita sei. Saka ndaitotya kuudza anyone. Saka ndakazongomuudza mukuseka. But akatondizvitambira mune zvakanaka, akatonditi ndipe matablets auri kuda in case pakazoitika chinoitika au know kuti what's going on, unopota uchindudza kuti wapiwa matablets api muchinyora pasi in case something happened. Saka that was my journey, but now I'm fit and strong. I don't have stress yekufunga kuti because as the time goes on you learn about this disease. It's not like it's the end of the world. You can survive like anybody else. You can plan life. Some of us, even pandakatanga kubatwa ndakatongofunga kuti no, I can't do anything. I'm not gonna build my future because anytime I can die. But now I survive like a normal person. Ndinotoplana kuti ndikuda kudai like anyone else.
one thing pane zvamataura izvozvo zvekuti you had reached a point whereby you had said kuti there is no need of planning your life. We sometimes forget because of kutanga kwachakaita nezvatainzwa pachakatanga. We sometimes forget kuti chirwere chakangofananawo nezvimwe zvirwere. Do you know kuti zino rinotogona kuuraya iri? Yeah, true. Nzeve inotogona kuuraya. Saka HIV chirwere chakangofanana nezvimwe zvirwere. Zvese zvirwere zvinoningirikira zvinouraya. Vamwe vanofa nacho HIV, vamwe vanorarama for a very long time, vamwe vanofa necancer, vamwe vanorarama. But I think kuoneswa kwatakaitwa chichangotanga ndokwakangotipa kuti tiite conclusion yekuti ukanga wangoita HIV wakutofa, forgetting kuti anything can kill. Pane imwe song inondirangaridza yakaimbwa nemuimbi mukuru Sterling kuti zvinorwadza kurera rufu mumaoko kana uinacho chirwere. Kurera rufu kana uinacho chirwere, kurera rufu mumaoko kana uchingorwara uri kutorera rufu mumaoko. That is it. Saka but chana chida kubvunza hangu, mukadzi akakupai advice yekuti musaudze mukomana uyu anozofungira kuti imimi ndimakatomusadza. Ini nangu maonero angu ndeyekuti kusamuudza kwamakatoitaka akatakurana nechirwere kana iye kunyange let's say kuti anga asingazive, ipapo akatotakurana nechirwere akanochipawo Selina akachitakurawo akanochipa mumwe. Ndo problem yandinayo chete yekusataurira munhu wauri kuwadzana naye kana kuri kunzi wabatwa nechirwere. Ndo kuspreada kwacho kwachinotoita. Munoziva kwaari here izvozvo? Ndotoziva, ndototaura naye. Akati mbingatoti ngatidzokera nei, ndikati no I can't. But problem unoziva problem inoitika ndiSelina. Mukomana uyu ndichisangana naye takatomboti ndichito like aenda somewhere saka ndakaenda inomuperekedza kutaxi. Saka tikatoona paitest ndisati ndatombobatwa chirwere ichi. Ndakatoona paitotestwa tichitopfuura ndikati ko ngatingopfuure itende unotestwa padhuze apa. Munoziva kunonzi kuramba. Akaramba ungamuite sei munhu akaramba zvekuti varume vazhinji havadi zvekunotestwa. Isusu vakadzi titori vamwe varume vazhinji vanhu vari kutorarama vainacho vasingazive kuti vanacho. Saka can we conclude kuti kana munhu achiramba kutestwa probably ane something to hide? Ane something to hide. Because kana usina something to hide kana kuti pamwe uinacho usingazive mukati handei tinotestwa unoenda willingly because iwe unyatsoziva kuti hauna. Kana uchazochibatwa hako unoenda wakanyatsopombonoka uchinyatsoziva kuti hauna. Saka apa ndangoita problem yekuti kusamuudza kwamakaita ipapa kwakatopa kuti anotapurira kune mumwe munhu akanotapurirawo kune mumwe munhu. Saka tiri kungotenderedza chirwere chacho pachedu because vamwe hatizotaura. Hamina kuti but iye in future anofana kungonotestwa. Anofana kungonoti because munoziva kuti chinoitika kazhinji varume vanotya kunotestwa. Why? Not kuti anenge akanotestwa maybe akachiona kuti anacho. Vari kuwanikwa kuti anenge akanotestwa kuti akaonekwa kuti anacho. But vazhinji vacho vanhu vazhinji vari kuhura mazuva ano. Saka mumwe anenge achitongo ane kafiye kekuti maresults andichanosangana nawo apa handizive maybe ndichanosangana nepositive. Saka anenge atori nekafiye because anenge achiziva mafambiro ake. Saka ndosaka tiri kuti tichiita chirongwa ichi kuonesana kuti kutestwa chinhu chakanaka kuti uzive zvauri. Kana wanzi unacho woadresa situation yako. Kuramba kunotestwaka kunopa kuti iwewo wacho pamwe unacho unge unozadza vamwe vanhu futi. Ndiyo problem yacho. Ngatiregerei kuti varume chete vanotya kutestwa. Nevamwe vakadzi tiri kutya, vamwe vakadzi tiri kutya
kutestwa ningirikini chirwere. I think last week takambaita mukadzi kola wandakataura naye akataura kuti akabatwa chirwere 2002, akatobatwa akaziva chirwere 2002, asi akazotanga kumwa mapiritsi 2014. Saka it might be kunyangwe isusu vamwe vakadzi vacho tinacho, kana kuti takatochibatwa tiri in denial, kana kuti pamwe hatitozivi but tinengorine fear in being tested. Ukanzi ukafungira kunzi ukasuspectwa kunzi uno cancer, ukaregera kuno nyatsotestwa kuti uzive kuti cancer iripo here zvachose zvokwadika, unotenge uchitongorera rufu rwako. That is what I personally think. Aiwa kola mationesa. Thank you so much for Sure. Saka kuri kunzi mawana imwe boyfriend kola. Kuri kunzi mawana imwe boyfriend. Munoiudza here? Because of that now. But indeed a boyfriend, so I don't know. I can't. You can't. And it's like we can talk on the phone, but I'm so rude. I don't want to be in a relationship. Because ndingofila kunge murume wese maybe izvo zvandisimo relationship amuzi maybe tinongodanana like zvepafoni but ndikaonawo kuda kuenda deep ndinongokukata off. Okay, but kuri kuzonzi mawanirwa nyasha madhisaidha kuita boyfriend, would you tell him kuti ndozvamuri? Yes, I would tell, because kwakazozvibata mapiritsi handifanira kunoda mapiritsi angu ndichitya kana kuti ndomahwandisa. Kwakazoti ada kundiroora, so you must know my status. If asingadewo, that's it. Okay, thank you. Kana muchizomutaurira henyu aiwa zvakanaka. Thank you so much for sharing your story, Kola. Tapika one or two things from what you have said. Tinotenda mowane usiku hwakanaka Kola. Okay, thank you, Auntie Selina. Wow, as we dig deep, tiri kungonzwa zvakasiyana siyana. Ava vari kuti havana kumuudza wavanga vainaye kuti ndozviri mudariro. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makadini? Ndinofara zvangu, makadini zvenyu? Aiwa, tiripo hedu. Muri kufamba nayo ndima here yatiri kutaura? Tiri kufamba nayo vantu. Zvamuri kutotaura makapombonoka. Kotozvidii kana zvirizvo zvinenge zviripo. Tiudzei tinzwe kuti pamunofungira kuti makachiwana ndepapi, makazvitora sei, muri kumwa mapiritsi enyu here, zviri kufamba sei? Ini zvandakaita ndakazvarwa ndinacho. Alright. Ndazvarwa ndinacho, handina kuzviziva nekuti ndakangozvarwa mai vangu ndobva vashaika. Alright. Saka ndakasara ndichengetwa nambuya vakabereka mai vangu. Saka zvadaro ndakanga ndiri munhu uya anorwara anoita maronda, asi kuti ndoda hangu kutenda Mwari nekuti akandichengetedza ndisingamwi ende naivo vanga vasingazvizivi. Saka ndava grade 7 ndobva ndazorwara zvisingaiti nekuti ndanga ndagara muchirwara but ndakazorwara asitereki ndiri grade 7 ndobva ndaendeswa kuhospital, ndobva ndasvika kuhospital ndobva ndatestwa ndobva ndawanikwa Kola, sorry, hold on. Pane comment iri kundidisturba yanyorwa na I think the Annabelle anyora, if I'm not mistaken, because Sekai is replying to that comment. Arikuti ini ndikabatwa HIV, I will spread hangu. That is very disturbing. I think the Annabelle anyora arikuti ini ndikabatwa HIV, I will spread hangu. That is very disturbing, Annabelle. That is disturbing. Kola, ndibvunzawo kuti mune makore mangani? Now ndine 27 years. 27 years. Saka we are talking about kuzvarwa nacho 27 years ago. Yeah. Okay. Yeah, saka zvakazoitika ndezvekuti
andakanga ndatonyora grade 7 ndobva ndazoenda kuhospital ndobva ndanotestwa saka pandakabatwa positive kudaro handina kuzvigamuchira yanga iri 2007 ndakaramba vakatonditi dai watoita se watochitanga kutora nhasi ndakati aina handingakwanisi kutora because handitorina kana kumboita boyfriend ende mai vangu vakafa ndichangozvarwa ndiri wa 94 saka nawo ndinochiwana kupi ndakabva ndaramba kutora saka zvadaro mai vangu zvavakashayika kudaro baba vangu nini vakazorora umwe mudzimai saka pandakatoenda papo ndakaenda ndina mai nini vangu then ndobva ndavati chindai munondibvunzira baba kuti nawe vanoiziva here kana vakati vanoiziva ndopandichatanga asi kana vasingaizivi zvinoreva kuti handi vakaenda zveshuwa ndobva vanovabvunza baba vangu ndobva varamba vakatanga kutondiblema akasvagira yega yechichi ndikati asasoe ndisina mborara nemunhu handina zvishuwa ndagara kudaro zvechikoro aso zvakaramba because ndairwara ndobva ndatanga kushanda basa remaoko remakicheni irori shuwa ndakashanda basa remakicheni ndisina kana problem ndichingokosora zvakazoitika ndakazoti 2016 ndobva ndazoya kuno kuSouth Africa ndauya kunoku ndopandakazoti ndichishanda ndobva ndazorwara zvisingaiti murungu wangu ndobva aindiendisa kuchipatara aindiisa kwadokta ndakanotestwa zvese ndobva ndawanikwa zvese zviri right ndobva azondibvunza kuti wakambotestwa HIV ndakaramba ndikati handina svika ndakati ndakatestwa zvikanzi wakawanikwa wakadii ndikati ndiri bhosvo kuti ndozvandakatoita paya vakati dai wambopama futi nekuti tiri kutesta zvese hapana chakamboshata saka chimborega tikunyorere mapepa because isu kuti tikuitire zvinoda mari yakawanda uinde kuhospital zveshuwa murungu wangu akandiperekedza ndobva ndanotestwa handina kana ndakabva ndabatwa kudaro futi same izvozvo asi handina kuzvigamuchira ndakaramba ndobva ndabvunza kuti nai ndoda kuti ndanga ndava ne23 years ndikati ndokumbira kubvunza nawo ndava ne23 years mai vangu vakandizvara ndobva vafa kureva kuti ndo zvavanenge zvakavauraya kana asi ini ndoda kubvunza kuti kubva 0 kusvika pa23 ndisingamwe mapiritsi zvinoitika here izvozvo ndobva vakanditi zvinoitika kana kuri kuti muviri wako wakaita se wakasimba ndikati inini handamborara nemunhu chero boyfriend chaiyo inini ndinongoita pafoni handina ndakambosangana nayo saka ina handina saka murungu wangu akabva adamwa ndobva auya muya ndobva ati achimboza nekutaura naye ndobva vataura neni paya vakati aiwa mimi muchite munyorei mishonga yake atore mushonga nini chanotaura naye ndasvika kumba zveshuwa ndakanyorerwa mushonga ndobva ndapiwa ndobva ndaenda nemurungu wangu kumba ndobva nogara neni pasi nemurume wake ndobva vandionesa zvikanzi zvinoitika vanga vakanaka chitanga kumwa mishonga yako chichi vabva vandikansela kudaro handina kumwa ndakarega ndobva ndazoita off ndobva ndauya ndaenda kumwana wavatete vangu ndobva vafonera mwana watete vangu mwana watete vangu ndobva azotaugwa naye zveshuwa ndobva ndikansela ndobva ataura neni ndakachema ndikati ndakachiwa nepi nhandambogara ndaita sei ndobva vakanditi ndobva wachitogamuchira zvinoreva kuti wakachiwana kuvabereki kumba zvandakangozvoita ndakakwanisa kungovhunza mbuya vangu namainini vangu kuti chimbonditsanangurai kuti mai vangu vakafa nei ndobva vanditi mai vako vakanga vane TB takati TB chii ndobva vangoti ameno kuti TB kana isiri yechirwere yeHIV inenge iri 2 kana vakanditi 2 ndobva vangonditi havanga vane problem TB saka ndakabva ndangoti zorova kuti ichi ndichochi asi handina kana kuvaudza kuti ndozvandiri chakaita kuti ndisavaudza ndakafunga kuti kwavakabva neni ndakanga ndiri munhu anorwara ndakanga ndichiita maronda muviri wese musoro vachitambura vachitenga vaseline everyday vachigara vachindivevura vachindisa mushonga vachidii ndakaona kuti vangarwadziwa regai ndingonyarara zveshuwa handina kana munhu wandakamboudza ukumba kwamai vangu because ndokwandakakurira up to now ndakangonyarara saka ndakangozotangawo zvangu kuzvitorawo serious ndobva ndatanga kumwa kudaro ndoda kutendawo Mwari 2017 ndakabva ndazochinja kumurungu uyaya ndikazotanga mumwe 2017 kusvika ikwezvino zvindinaye ndakamuudza dambudziko rangu akabva andigamuchira sezvozvo namai vemurungu wangu vakandikansela vakandigamuchira sezvozvo then vakatanga kutondifambisira nyaya dzangu vachindiitira matransfer letter chichichi every month vaigara vachindiudza kuti wakanyorwa date ripi votondiperekedza ivo vonondisiya votondiudza kuti zvaita ndichidzoka votonditi tione ndichidii vototi wadii mazuva ano uri kumwa here uri kudii
saka ndoda kutenda Mwari nezvozvo. Saka ndakabva ndatanga kutodaro zveshua ndobva ndapika kubva izvozvo handakanambosangana nedambudziko kana chii, but hapana hama yangu inozviziva. Anongozviziva ndini nemumwe mwana wavatete vangu ari kunokwa akafonegwa wacho yeye nevamwe tete vangu vakashaya, but hama dzekumba kwamai vangu handina hangu mbogara ndadzitaurira. Okay. Kuti ndozviripo. Saka makatombo defaulta once kaimi. Kubvira pamakazotanga futi mataurwa nemwana wetete wenyu mati mambo defaulta futi. Yeah, ndakatombomira because ndakanga ndisingazvibelieve. Ndingati ndakabatwa iri 2007 handiti. Ndokubva ndarega kuita serious, ndobva ndazviregedza kusvika ndazosvika 2016. Saka chakazoita futi kuti ndiite shungu inhau yekuti inini ndine brother yangu imwe. Brother yangu mwana wababa wangu but asiri wamai vangu. Okay. Akanga ari munhu wekuti haatauri, anga iri mbeveve. Saka aidzidza kuchikoro chaidzidza. Saka akangozonzi arwara ndokuzonzi kwai abatwa HIV. Ndakafunga kuti achiwana kupi because haiti simunhu wekuti angava nemusikana kana chii. Ndakazozvitora serious ndakati kura kuti ndizvozvo ndakabarwa ndinacho. Akatozoti ndakatozozvitenda kuti handina zvandichaita. Saka akatozoshaya because iyewo akarega kuzviita serious, akangota sezvandaita inini, ndo achiti ndakazviwana kupa handina vanhu vanoninyepera vakakanganisa kutesta, ndobva atozoshaya. Alright. Nekuti anga asingachaita. Vandakatarisana navava ndimi here vari kutaura? Ndini SIS MELLY. The woman is beautiful. She is so beautiful. Ndo zvakashatira kuona munhu ojaja nemaziso zvambenge zvichitaurwa naprevious caller kuti ndakaona mukomana wangu ndikajaja kuti haimhitsa haanganga anacho here. Kujaja munhu neziso chinhu chakashata seri. Saka chakashata zvisingaiti. Iko zvino hamuna problem, munongomwa matablets yenyu. Mati maita mhuri here hamusati? Aiwa handisati sisi, nekuti inini kubva pandakazozvibata ipapoka then zvinhu zvekuti ndanga ndatowirira nekuda kwakuti ndanga ndanonoka ndisingazvitori serious, but ndakazongozoboostawo ndikabva right now ndatova munhu aribo. Saka zvekuti nditi kuita mhuri kwezvinoizvi handina, nekuda kwokuti munhu uya kuti life yandakararama ilife yekuti ndikaifunga ndinotombozviudza kuti regai nditange ndaita sei, ndamboshanda ndaita 1 2 3, ndikazoita 1 2 3 wochero ndikazowana munhu wekuti ndinomuudza zvandiri, handidi kuti ndiroro nemunhu then ndotadza kumuudza zvandiri like zvakandiitira baba vangu zvokuti vakatadza kundiudza zvandiri nguva ichiripo. Dai ndakaudzwa zvandiri nguva ichiripo ndanga ndisingazonitambudzi mumbuya vangu nekundiita maronda nekuita sei, ndingadai ndakangozvipikira ndichiri mudiki, but havana kundiudza. Mwari ndiye akangoitawo nyasha dzake ndikangodi. Saka ndiri munhu wekuti ndinozviudza kuti ndoda kutanga ndamboshanda, ndashanda ndazozviitira zvinhu zvangu sezvandiri kuita right now. Chero ndikazowana akaitawo seni, chero akazondibhambisa akadi handizoseri ndichiremedza futi gogo vangu ivo vakamboremerwa ndichiri mudiki. Then ndichiziva kuti chero ndikazorasisa kana ndikaita sei ndinokwanisa kuzviboosta life yangu ndichienda mberi ndisina zvokuti ndinozotsvaga rubatsiro. Okay, baba vapenyu here? Baba vapenyu. Zvinoreva kuti tinotarisira kuti pamwe vari pachirongwawo chekumwaka asi havatauri. Baba havatauri. Moziva kuti chinhu chakaitika ndichokudai. So baba vangu havana kuudza munhu, vasina kuudza munhu kudaro. Baba vangu vakaita mai vangu vakafa, vakaita vamwe mai vakafa, vakaita vamwe ivavo vandakazotuma kuti indai munobvunza baba kuti vanozviziva here, because takatestwa tose namai vavo tikangobuda zvakafanana. But naivo havanawo kutomwa, vakaramba vakati murume wangu haana kundiudza. Saka ndinotorwadziwa futi rimwe saidi nekuti mai ivavo vakatozofa nemhaka yekuti baba havana. Ndakazozvifunga pava paya ini ndakutora kuti saka mai vaya vakafa nemhaka yekuti baba vangu havana kuvaudza chokwadi. Vakarwara zviri serious vakaenda kuzvipatara vakadii, but vakatosiya mhuri yavo vana vavo vakanga because vanga vakasangana baba vangu vagara vane mhuri yavo. Anga iri single mother yezviri tisina vana kuchikoro vachita sei, vana vakatosara vavanherera because of baba vangu havana kuita sei kuvaudza.
kuvatsanangurira kuti ndozviripo ende ivo vakangotosezva ndakaita kuti havana kubhilivha vakangoti ina handina inhawo yekuti mheniwo kuti chichaitika saka ndinotorwadzwa zvokutoti ndinototi dai baba vakaudza single mother iyi kuti ndiri kukuda but ndozvandirika dai vachiri kuchengeta vana wavo but havana kuvaudza iko zvinezvi vafa vana vaya vangosara vangovanherera saka ndakabva ndazviziva. Saka baba varasikirwa nevakadzi vatatu varasikirwa nevakadzi vatatu ende ivo ndakavatumira ndikachivabvunza vakaramba nditi varamba mwana zvanzi yangu yakafa nekuda kwekuti mai handisi panga pasisina saka ivo ndo munhu akasara aiziva kuti munhu ari sei vaifanira kuti vaudze zvanzi yangu iyi kuti aiwa mwana wangu shingirira ndozviripo but havana kuda sei kumuudza iye ndobva angotaura kuti ina handambosangana nemurume mai vangu akafa kare kare saka ina handina saka mwana uyo haanambozoita serious ivo havana mbozoitawo shungu dzekuti vaite sei vagare naye pasi vamuudze zviripo like sezvavakaita kwandiri havana mbondiudza until now. Then last year baba vangu vakabva varwara serious handina zvangu kubvunza ndakangovabvunza ivo baba vairwara kuti naye baba muri kunzwei akangonditi muviri hausi kuita zvakanaka because ndanga ndiri kuno ndanga ndisiri kumusha akangoti muviri hausi kuita zvakanaka but vakagara 5 months vari muchipatara vasingambokwanisi kana chinhu ndakazviziva kuti hapana chimwe ndizvozvi saka ndakabvunza vakasandiudza ndakangonyararawo zvangu ndakatomirawo kuti pandiri kuinda kumba ipapa ndo panichanogara nawo pasi ndoti asinai baba zvamakaita izvi makambozviita sei imimi maizviziva kuti ndozviripo tarusa kuti iko zvinezvi mainini ava vamama kugara navo vakaenda vakasiya mhuri yavo nekuda kwokuti hamuna kuvabudira pachena mwana akaenda akasiya mhuri yake nekuti hamuna kumudira pachena iniwo ndaita nyasha nekuda kwaMwari akandichengeta ndikawana vanhu vakandigamuchira vakandiratidzawo nzira ndiri mupenyu iko zvinezvi muchiri kurarama ande hamusi kuudza vanhu chokwadi mukasangana nemumwe futi mukamudaro akasiya zvemhuri yake because tichitarisa masingle mother kana achisangana neumwe munhu chera ane mhuri yake anachitira kuti mhuri yake achengete mhuri yake inde kuchikoro ite sei but zvezvatopata vana vake havachaendi kuchikoro nekuda kwokuti wamugurisira upenyu mhuri vakumudza chokwadi. Yeah, I'm so disturbed nekuti baba havana kutaura zvakutipa kuti tidzidze futi ipapo pana baba vako ava kuti kana uinacho zvinhu zvakashata kusataura uchitora varume kana kuti uchitora vakadzi uchigara navo asi usingavaudze zvavari chinhu chakashata zvachose chinhu chakashata zvachose because hauna kudhistroya life yake chete watodhistroya nelife iri yevanhu vari kumasure kwemunhu iyeye ndizvozvo ndozvezviripo saka zvakaoma indoda ngoudza hangu vanhu kuti kana zviri zvinhu zvekuti zvinhu zvaitika vanhu ngatirege kuona sekuti upenyu hwapera kana chii upenyu hunopedzwa newe muridzi wawo kana wangobatwa kuti ndozviripo wotongogamuchira then wakutongofamba nenzira iyoyo wakutongotevedzera because inini condition yandanga ndava dai ndanga ndisina kutevedzera ndingadai ndisisipo but ndakanyatso kutevedzera time yangu iyoyo kubva 2016 kusvika izvezvi time yangu handichinji ndiyoyo ende pandinoinda handiti unozopedzisira wakucheka 1 pagore kana wanyatomira pari right unopedzisira wakucheka 1 pagore saka paunonochekwa paya vanenge vachikuudza kuti zvakamira sei saka nakuri kuti ukunyatso kutevedzera chako chitevedzera nenzira ichecheyo unopedzisira watongova nomo zvekuti unenge watosimba asi kuti vanhu vakazosimba vamwe ndo vanozorega vamwe ndo vanozoita sei ngatingorambe tichingoita seizvozvo upenyu hunotongoita right unotochengeta vanhu vari kumashure kwako kana imhuri yako kana vabereki kana chii wakatodaro zveshuwa asi muna intention yekuzoudza gogo here gogo wakambokuchengetai vachikugezesai maronda uko muri kufunga kuzombovaudza ite 1 point here kuti gogo ndonyaya uye kungovatendawo nebasa ravakabata muchirwara vachigeza maronda mune tarisiro iyoyo tarisiro yekuvachengeta sisi handidi kunyepa gogo vangu ndinovachengeta kudarika baba vangu because gogo vangu ndo zvose zvangu aiwa vakatsika napo muri kureva pakuvaudza kuti ndakazodiscover kuti ndo yanga iri nyaya kuvaudza gogo ndanga ndisingafungi kuti ndivaudze kana ndanga ndichingoti
ingangozogona kuudza mama vangu vana mama vangu because ndakapana namama pana sisi vamama vangu namama vangu vaviri saka ndachingofunga kuti pamwe ndichangozoudzawo vana mama then gogo nekuda kwakuti pavakafamba napo panorema stereki nzira yavakanditora nayo iyi vakashungurudzika asi kuti zvinondoendera kuona sekuti ndienda kuvadzosera zvekumashure kuti vanozofunga kuti saka mwana wangu akaona chirwere kupi kana kuti vanenge voti akaona chirwere kumunhu uyu ende mukwasha wavo munhu wavo vanogara vachiona saka ndoona sekuti ndinotozonyanya kuisa bundu racho because munhu agara aritori nebundu kuna baba vangu kudhara Alright, aiwa patsvene ndanga ndiri kungobvunza kana musina intention it's still okay but kuri kunzi mazozvifunga it's still okay iwo futi ngowazisa kuti gogo mazuva aya maito zvaitoro zvakamira zvakadaiwo aiwa kwanga kuri kungobvunza hangu it's not kuti ndiri kuti endai munoningirira munovaudza aiwa thank you so much for sharing your story tatopika out the importance of telling munhu waunenge wawanana naye mukati meupenyu usati wasangana naye kuti ndo mamiriro angu kuti munhu adecide ega kuti ari kubvumirana nazvo here kana kuti haasi kubvumirana nazvo. Thank you so much Cora for sharing your story. Okay andinongoti mwari ngatiropafadze ende nongoti kune vanhu vese vari zvavari ngavarege kuvanza kana ari wako wapiwa namwari kana ukawana wawana akakudza kuti izvo handizvikwanisi hazvikwanisi usiye because kune vazhinji vatinoziva kuti vakavanza vachinwira pasaiti vachitaimira vachimwira mabhegi but marriage yakatozopata pasisina vakatozotsvaga rubatsiro saka munhu ngaangotaura zvaari audze mumwe wake kana amuramba anoziva kuti wake achamupiwa namwari because mwari haana nzira dzekuti anokundikana ndizvozvo. Thank you so much naiwayo mashoko Kola. A very good night to you. Okay, thank you. Okay. Wedwe zvamunoona tiri kudzidza regai ndimboritena macalls evamwe vanga vachifona ava ndinodavira kuti vane stori dzavo dzavari kuda kutaurawo maringe nekurarama neHIV iri kurira tinokuchingamidzai pachirongwa Kola makadii zvenyu? Tiripo muri murwendo rezvatiri kutaura here izvi? Ndiri kuteerera ende tiri kudzidza ina hangu andiselina I remember ndiri mukana pane mukomana wandakati hande tinotesta akaramba ndikabva ndati zvatoperera pano kana usingadi kuti we are done. Okay, asi munacho here? Aiwa handina but pane nyaya ndinayo amai vangu vakashaya sorry Kola tida kumbopa mukana macalls akati wandei tida kupa mukana wevanhu vari kufamba nacho timbonyatsonzwa kubva kwavari ivo ndabhenge ndati nditeererei ndikuudzei zvakataura mai vangu. Kola hello Kola yes tikanzwanana zvinenge zvakanaka zvakataurwa namai ndivo muridzi westori imimi hamuzi muridzi westori ndo pane nyaya yangu. Okay, ndanga ndichida kungosimbisa vanorwara nechirwere cheHIV andiselina ndokumbirawo please. Kola ndiri kukuvhurira Kola ndichakuvhurirai makola macalls pakupedzisira ndazvitaura ndichatanga kune vada kusapota kana vada kukomenda tinopedzisira nemi asi iko zvino ndinokumbirawo vari kufamba nerwendo rweHIV. Thank you. I don't like doing this. This is not me. I don't like doing it. But ndiri kukumbirawo vari kufamba nerwendo rweHIV vane story yavo to tell so that other people will pick something out of it. Hold on Kola ndivo ngavandifonere uye ndati ndiri kukumbirawo ananesi
ana nesi vanoshanda nechirwere ichochi ichi. Mukaita nesi uchishanda kune rimwe department, iko zvino ndikangodaira mukataura zvisiri zveunesi hwokuti ndinokata, ndiri kukumbirawo ana chiremba vanoshanda vanospecialize in that place. Sorry for keeping you holding collar. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Mune rwendo rwezvatiri kutaurawo here izvi? Yes, Auntie Makadije. Tiripo Makadiwo, kwakadii kwamuri ikoko? Kuri nani, Auntie ndinoshanda nevanhu vari pachirongwa. Munoshanda nevanhu patinovatesta kusvika patinovakansela nekuenda pamushonga nekuvamonita vachimwa mushonga. Alright. Hande yedu. Okay. Zvinoitika kazhinji mukufamba sofa zvandaona hangu inini, vazhinji vakadzi ndo vanoteswa, nekuti vakadzi tinoti panobata pamuviri paya tinovatesta. Okay. So vanoita positive tinobva tavabata ipapo tovakansela. Kazhinji vakadzi havarambe kuenda pamushonga, nekuti mukadzi akasaenda pamushonga on time, paanozobara mwana anozogona kubuda ari positive. Okay. Asi munhu akatestwa on time aine pamuviri akamwa mushonga for at least more than 3 months, anoredusa risk yake yekuti mwana azobuda ari positive. Okay. Tiri kupanzwa handitika. Dambudziko ratinosangana naro kazhinji nderana baba, nekuti kazhinji kana wazoti kuna amai baba akatestwa here, unonzi baba unongoti result yako iyoyo ndochi ndo yangu. Result yangu. Okay. Ndio yangu. It's varume itori population inonetsa kuwana kuti vauye vatestwe. Kazhinji wakaona murume auya kuzotestwa, murume anenge arwara, anenge atonzwa nyama dzake kuti pane zvisina kumira mushe. Alright. But otherwise vangouye vega, kashoma kuti auye ega achiti inini kuda kutestwa. Wakatomubvunza kuti wanyatsotaura naye kuti chanyanyoita kuti musimuke nhasi muye muti, anenge atori nenyaya yacho kunze. Okay, saka imi muri kuti vakadzi pakuuya kuzotariswa mimba zviya requirement yekuti vanzi vanotestwa. Saka tinenge tine problem yekuti vari kuzonotestwa ivo vanhu vevakadzi vacho futi vari kunotestwa nekuti irequirement yekuti kana wane mimba unofanirwa kunotestwa. Dai vanga vasina mimba vaisasumuka kuenda kunotestwa, zvakangofanana nezviri kuita varume izvi. Ichokwadi. Okay, saka kana vauya zviya vaine mimba vabatwa kunzi vane chirwere, movaita counseling, imimi sana mukoti kana kuti zviremba vanospecialize mune izvi, munoendawo here kudzidziso dzekuti mukansele vanhu vanenge vabatwa nezvirwere? hongu tinotoenda. Okay. Kuchikoro kunodzidziswa maprocess yacho. Counseling itori process. Haungoti kune munhu matesta positive mapuwa maresults aiwa hazvinzwaro, itori process. Because remember, munhu kana apuwa bad news, they go through a grieving process. Yes. Saka process iyoyo unofanirwa kufamba nemunhu zvakanaka muprocess iyoyo kuti azvigamuchire. Nekuti akasataura naye zvakanaka, zvaanogamuchira nekunzwisisa, munhu iyeye anobuda achiita fanti anzwisisa, and agoenda kumba agoregera kumwa mushonga iwo. Okay. Nekuti anenge asina kuzvigamuchira, anenge asina kunzwisisa. Alright. Saka vakadzi ava vanobatwa nedenda rezvatiri kutaura izvi, vaonekwa vainacho, mavakansela, vanobva vaiswa pamishonga here ivo vakazvitakura? Hongu,
tinotoda kuti vaende pamushonga nekuti kana munhu akatongoita at least 3 months or more zvinoreva kuti utachiona anogona kuutsimbirira. Ndio yatinoti viral load handitika akagona kutsimbirira virus riri mumiri wake panguva iyoyo kusvikira paanozonobatsirwa nemwana anobuda ari negative. Alright. Takatotarisa percentage yemadzimai ari kuzvara mazuva ano vashoma vari kubuditsa vana vari positive. Ende kazhinji ndaana mai vanenge vanonoka kuya kuzonyoresa. Alright. Okay, saka kana vabatwa chirwere mobva mavaendesa paprogram zvinova zvinotsimbirira viral load yavo zvinovabatsira kuti vazoredusa kuzvara mwana ane hutachiwana. Ndo zvamuri kutaura? Hongu ndo zvandiri kutaura. Alright. Okay. Munoshanda muri kunyika kwamuri ikoko here uku kwandiri kuona? Hongu. Hongu. Aiwa, saka kana muri kwamuri ikoko uka nezvamuri kutaura tinenge tiri pari nani. Hatina kunyanyosaririra stereki. Saka in the event yekuti madzimai aya matanga navo vauya kuzobatsirwa pakubatsirwa kuti vange vaine nhumbu vazvara vana vavo munova discharge kuti vaende kumwe kunhu here kwavanozonobatsirwa mo kana kuti vanoramba vachidzoka pamuri ipapo? Munhu anosarudza kwaanenge achida kuenda. Kana achida kuramba achidzoka ipapo pabatsirwa anoramba ake achidzoka. Kana kuti anosarudza kuti ini kunoda ndangoya kuzonyoresa pamiri pangu asi ndikuda kudzokera kwakati, tinotomunyorera tsamba inomutransferawo kuenda ikoko tichinyora kuti tamubata sei, taita sei kwaari, kuitira kuti kwaari kuenda kwacho anonotambirwawo vachiziva pekutangira. Okay, ko munhu akaziva status yake kuti anacho akazvitakura kudaro akaramba kumwa mapiritsi, pane zvamunokwanisa kuita? Hapana zvatinokwanisa kuita. Zvinenge zvavo kwavari ivo mai. Kungotaura nemunhu kuti munhu anzwisise, ndo panodzoka nyaya dzecounseling kuti munhu ngaanzwisise. Akanzwisisa wai tiri kuti amwe zvinoita. Alright. Aiwa, pameno kuti pane chimwe here chekuwedzera ndisati ndakudonedzai zvangu? No, hapana hapo. Thank you so much caller. Mukoti, regai nditi thank you so much mukoti nekusharewo kwamaita. Tadzidzawo zvakawanda ipapapa. Tatenda. Okay. Good night. Good night. Wow. Saka kunyika ikoku kwacho kana zvirizvo zvavari kutaura zviri kuitika tichiribo. Ndiri kuretena I'm trying to retain my calls evanga vachikora. A very good evening caller. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries HIV part 2. Muri murwendo here? Ini ndiri murwendo. Hande inaro rwendo tinzwe? Ini ndakasangana nemurume andakaita naye vana obviously pari zvino asisiri tese. Ndakambotaura nemi hangu last time paprogram kana ndiri kundiyeuka. Ndandine ngirikini profile yakanzi ngirikini the only way is to find love is to find God. Kana mchiri kurimember. Sanga inini nyaya yangu inoti kudai, so ndakasangana nemurume andine vana naye, but unongosangazive uchingosuspecta munhu achingorwara on off, but uchinokuita kakakungunyumwa. So sanga ndakabva ndaita nhumbu ndaenda kumatest, hapana ichakabatwa. Okay. Everything was fine. Ndakabva ndangomunozoni chakaconfidence kuti saka kana ndakandisima iyi timidzana ndaziva ndinakana everything was fine. Ndatosununguka paya ndakato mwana wangu ndakamusununguka ari premature. Alright. Sanga ini ndakadischargwa
before mwana akagara 5 days muincubator. Okay. Ini ndakatobuda, I was sweet, I was fine. Ichinoona mwana, but kumuyamwisa akaramba. Baba vanu mwana wangu vakatoti siya zvakadaro, it's okay kana asingade kuyamwa musiye. Saka ndaiti ndachinomuona kuhospital ndichitodzoka kumba kusvika abuda. After a few months ndati simbei ndopandakangoita infection. Kuita discharge. Ndoti agende kwadoctor. Ndaenda kwadoctor kuya ndopavakandiadvisa kuti enda kuhospital kuma-check up. Ndona kuti ndakavana kuendawo kusexual health. Ndikavana kuti indi ndinoita sei ndinochekwa. Pandakaenda kuya ndazoreceive a phone call zvakanzi you need to come. Okay. Ndopandakaudzwa paya news ndakachema, but sometimes unongoka feeling but sometimes unongori confused zvakari kuti kwenguva ndakachekwa apa ndandisinayi. So saka ndakatozorealize as time goes kuti baba vanga vakatobatwa I think 5 years ago. Vaitorwara asi vanga vasingatori treatment. Ini vakatoita sei vakandivanzira. Saka ndakangozvigamuchira ndakati at least ndaziva before it's too late. Yeah. Because I was fit, I was strong. Handina kana kurwara kwandaimboita kana, but iyo infection ndakangoita iyoyo chete ndakavana kuti ndendisa sei ndokuziva kwandakaita. Ndakangofonera mainini vangu ndakabva ndavatsanangurira kuti ndozviripo. Vakanditi haiwa it's okay munorarama. Murume uyu baba womwana wangu ndakabva ndavaudza kana kumboita hanya. Kana kuti munhu aiziva zvaita sei kana aiziva zviripo. Kana kuda kumbokamfuta mumwe wako kana. Saka ndakangozvigamuchira zvakandirwadza zvakaita sei because ndiri munhu wekuti ndakakurira muchinamato muchipostori. Saka belief yangu inenge iri kuti handidi mukurara nemukomana kana nemurume ndisina kuroorwa. Saka madzimai iye murume uyu ndiye anga ari murume wenyu wekutanga here? Ndakambogara nemumwe one boyfriend. Takasiyana handina kubva ndata mwana tese but ndakanga andibvisa kumhandara iye yokutanga. Alright. Then uyu manje pandakazosiyana naye baba wemwana uyu ndova ndakaziva sei ndovakazondiitisa nhumbu manje. Alright. But nemakuriro acho andakaitaka okuti hausi munhu unongozvipa kune munhu wese kana kuita sei ndakangoti at least ndaziva munhu aita sei andipa pane kuti unonge usingazive zvinorwadza zvakaita sei. But I just have to accept it and move on kuti at least ndaziva before it's too late. It's better kuziva pane kusaziva. Saka ndakatogara nguva yakareba, that was 2008. Pandakabatwa after ndasununguka mwana. 2012 ndopandakazotanga kutora mapirits. Ndakuda kuita mwana wechi2 because ndatotsanangurirwa kudhara kuti kana ukada kuita mwana we have to start taking medication. Saka pandakatozoita nhumbu ndichoziva kuti ndakangoita nhumbu chete ndakutotanga kuita sei kutora mapirits. Asi pamakaudza baba vekumba kwenyu uyu ava vakazomboenda kunotestwa here? Havana kana munhu aitoziziva ka unongoona ka reaction yachena. Asi munhu akutoziva but obvious anenge achingoti pamwe x yako kana kuti x yako but zvinoita zvinhu zvinongobuda as you go. Ndozvandachida kutobvunza ipapapo kuti ndakambosungwa ndakavharirwa. Saka ndakavharirwa ikokoka akanditumira tsamba yake iyoyo kuti anorwara akadiagnoswa rini ndopandakatoshamisa ndakati saka makore ese aya babava ndisangane navo vaitorwara kubva pakati maona ndikuti ndinatere evidence achitsamba yache ndinaye izvozvo. Kola ngati imbo slow way down mati makambosungwa. Ndakambotaura nemi before ndichiti ndichauya nenyaya yangu yese. Ndaziva nyaya yenyu inyaya yemakadhi iya. Alright, ndaziva. Ndakazosiyana zvangu navo babava asi ndaita ma-infections akanyanya stereki. Alright. Every time ndingoita zvemaisi kana kuvaviwa. But after ndasiyana navoka handina kana one day randakamboshandisa kana zvimacream zviya kana chii kana kumbovaviwa kana infection.
baba vaita basa rokuhura vaichiita zvokuti vega vachionetsana saka sometimes zvimwe zvinhu zvaita kundishingisa ndaingoti as long as ndisiri ndiri kuspreada even dzongo ndaitosvika pasituation yekuti ndakabata kuti vari kuita something ndofonera musikana wacho ndoti ndakumuudza kana kusenda message kuti wotonotariswa munhu ndo zvaari saka ipapo ameno kana kunzi vanhu vaakaispreada kuti akaspreada kwakawanda sei kana nanhasi because ndotoziva munhu wacho. iyo kola nyaya yenyu iyo iya moza kuti mukaunza nyaya dzakaita fanika sedziya palive dzinongwadzawo vanhu vasati vambopinda mumasituations enyu aya ekuti azivi kana maaredi vanhu vanofanirwa kuziva kana ndaaredi because my life is a testimony. It is ndakabva nepandirika anti kana ndakada kutanga kutauraka vanhu vanonzwira chichika but I'm the happiest single person, a lady. Saka munoziva kuti iye murume wenyu ari kumwawo here mapiritsi iko kwaari ikoko akazotanga kuti itei serious kunwa paanga avharirwawo saka munongoziva nenyika yatiri ikai nesituation dzirimo mukati kana uchirwara unogona kuti upo excuse yekuti ndinorwara handikwanisi kudzokera kumusha saka obvious anga akutoitawo serious akachozobudawo mukati imomoka atomboti chinjei health yake. Alright. Zvokuti zvakatambosvika pakaoma zvokuti sometimes munhu kurwara kutadzikana kufamba kana kuita sei asingade kutora mapiritsi achingoita basa rokunwa achingoita basa rokuputa asingambodya zvakanaka zvokuti unoita hasha kuti une mazuva anaya kuti mapiritsi chikafu chirimo chokunoku unopiwa kana even mahara kune magroups okuti unoenda kanopiwa chikafu mahara kana even mari mafunding before wasati vambokata unoenda unopiwa mafunding kana usingashandi kana chichi but unenge uchingoona kuti upenyu hwacho unenge hwakaoma but inini ndakangozvigamuchira hangu ndakazvigamuchira ndakati at least I know zvandiri even munhu wandakazosanganawo naye ane musame situation yangu makabudirana pachena takabudirana pachena iye anozivawo situation yake ini ndozivawo situation yangu takangobvumirana zvakadaro but ndinongoti zviri nani kuziva pane kusaziva pane kugara murima nokuti even kana munhu anondiona haatomboziva kuti ndinorwara even kana structure yangu chaiyoka ndiri munhu wokuti handina kunyanyosimba sereka asi chivaka shure ichi maspika aiwa ndinawo maspika ijojo tengi chairo maspika ndinawo not too much but munhu anongondiona cheteka anoti she's beautiful achingoona neziso asingazive zviri mukati zvabva zvandifungisa munhuka ini ndine munina wangu ari kuSouth Africa dzongo ndombomutona mavhidhiyo ndichitamba zvakanzi unomboita sei chaizvizvo ndimiri bhodhi yako magara aiwa zvanyanya izvi ndakati unoziva kuti ndinotorwara ipapa akarohwa nehanya haana kuzvibvuma akarohwa nehanya akati what ndakati ndati nemakore ndiri ndichitotora mapiritsi ndati obviously ungoita sei ungotozvigamuchira ndakatozokwanisawo kusimbawo zokuencouragewo vari kumusha like ndine sisi vangu ini murume wavo vakafa 2007 vaizviramba vachingoti amwe yakaipa vachitsanya vachiita sei kusvika zvaita serious kusvika pakufa ndichiti ngavaende vanotariswa sisi vangu ndakazotaura navo futi vakazokwanisa kuzvigamuchira ezvinozvo vanotora mapiritsi avo vari right. Ndo zvakanaka kutaura uchitaurirawo vamwe vanhu nesituation yako uchivaonesa zvinoencourage kuti vamwe vanhu vasumuke vanotestwa izvo zvatiri kutaura izvi. Last week patakataura nestori iyi musi weiko watakataura musi weSaturday ndo watakataura tichiti musi weMonday sumukai munotestwa muone zvamuri. Tiri kuramba tiri muforo rimwe chete rwokuti inzwai zviri kutaurwa nevamwe. Hazvina fomira, hazvina chikoro,
hazvina kuti miri bonde guys hapana kana ino hapana akusi kuti wakangwara inyasha dzaMwari kuti uve uri usina ndizvozvo nokuti hapana munhu akachiita aida kunge aishuwira kunge vari musituation iyoyo zvachose pane zvinhu zvinokuitika nokuti madzimai unenge uchizvichengeta like vanenge vari mudzimba vaye uchingoti murume wangu uko ndiwo unenge uchizounzirwa manje izvi zvinorwadza zvakaita sei but unenge wakutongoti zvina ndingogara neweyi wacho handiita sei wana wacho anorwara iye vachiva tongotaurirana tongochengetana zvinenge zvakangooma kana mumwe wacho asinganzwisise asingasapoti musingasapotani asina kana keye kana even zvokutora medication asina kana keye kuzvichengeta zvinenge zvaakutounza futi maproblems kwauri iwe neresponsibility kuti anything chinoitika zvinenge chingonzi ndiwo mudzimai wacho. Aiwa, thank you so much for calling caller. Tichamirira kuti mumbotiunzira imwe nyaya iya ingwadze vamwe vakadzi vakatendeka nekwandakabva nepandirika ndinonyatsoona nyasha dzaMwarika kuti ndimwari zvachose ndichazonyatouya nayo zvangu ndichauya nayo. Aiwa, tatenda kola nekushare story yenyu. Thank you so much. Zvakanaka imadzimai. Bye. Wow, ndimadzimai avo. Dai kuri kunzi vanobvuma kuuya nenyaya yavo yatanga tichitaura iya. You will actually see kuti vanhu vevakadzika tinotolerate a lot and we go through a lot and we accept a lot. Zvokusvika kana kupinda mujeri uchipindira munhu. She should come one day nestory yavo. Tinokuchingamidzai pachirongo kola. Tinokuchingamidzai pachirongo. Makadini? Tiripo endu makadiwo. Tiripo mune imwe radio iri kuseri kwenyu? Ndaidzima ndandichiona paFacebook zvamuri kutaura. Oh, manga muripo yenyu. Muri kufamba narwo rwendo rwezvatiri kutaura here? Rwendo ndinarwo mama. Munarwo. Ndinogara ndichiudza mashamwari vese vandinosangana navo. Aringori pedyo neni hapana asingazivi kuti ndiwo murwendo mandiri. Okay. Tiudzeiwo. Ndakati ndichipedza chikoro ndiri mwana mudiki 19 almost 20 ndokusangana nejaya rangu rikati ngatigarei tese. Handina kuziva kuti jaya ratove muchirongwa kare. Wow. Mamune makore mangana? Ndakanga ndine 19 ndakuda kutokwanisa 20. Wow. Apa jaya rakanga rine 20 ndakuda kukwanisa 21. Ritori pachirongwa? Rakanga risati rakunwa asi nofunga ameti raiziva here kana kuti raisaziva nokuti nahana kuzondiudza kuti ndaizviziva. Okay. Ndaita pamiri takanetsana nenyaya yekuti mangwana unauya ndenenhumbu unauya ndadini unauya vasikana vachichinjara pamba kunge mabhurukwa. Ndokubva mumwe musi andimanikidzira kuenda pamba pemuzukuru wake. Muzukuru wake anga achiri single. Tichisvika paya vakomana vakapinda nemufarumba indaitira kumashure ndokunonga tsamba yairatidza musikana ari kutaura zvenhumbu. Ndokumutambidza tsamba yake. Saka bva musi uyu ndakabva ndati izvi handichazvigoni, regai ndidzokere kumba kwanu kumba kwedu. Ndokubva ndaenda paNew Start Center. Yakanga yaFebruary isi takatanga kugara tese end of October. Ndobva ndaenda paNew Start Center ndopandakanonzwa ndapa window period. Window period ndochii manje? Zvikanzi hatisati takuona kuti uri positive here kana kuti hausi. Apo ndaenda ndiri mhandara yakakwana, ndiri virgin, ndichisvika pamba pavo. Mati vakakuudzai kuti muri pawindow period? Window period ndo iya yavasingazive kuti unacho here kana kuti hauna? Vanongo vasati vakunyatsoona kuti chiripo here kana kuti hachipo. But hazvina kwazvinoenda ukangonzwa zvanzi window period hazvichadzokera kumashure. Unotongoziva kuti ndo nyaya. Ndokwazviri kuenda. Okay. Musi uyu ndakapfeka mabhegi angu ndokurongedza ndikati ina handichada. Ndokusvika kuna amweni vangu vanga vakagara panze ndikati mama inini ndakuenda kumba.
ndaita pregnant test ndanzi ndine nhumbu yaane 2 months. Asi zvemwana ndakundikana, mukomana ndakundikana. Ndakarongedza kuti aiwa ndizvozvo chaizvo chimbomuvhundutsira. Ndadzokera sakasangana sisi wangu akanditi dzokera kumurume. Andinawo ndakagona kuudza kuti ndo zviripo kuti ndiri kunzi window period kureva kuti ndingangodaro ndine chirwere kana kuti handina chirwere. Ndakazongodecide kuti still hapana zvazvinogona kuita nokuti kumba ndaimanikidzirwa kudzokera kunzi dzokera neveukama nokuti murume akaroora ndozvaanongoita. Varume vese vanohura, varume vese vanodai, varume vese vanodai. But inoda kuti ndaisada futi kuti vazive kuti what is really going on. Ndaingoti murume anohura asi kuti ndodze zviri muropa rangu ndaisakwanisa kuzvidudza. Tafamba mimba iyoyo yakazobva. Andakazodzokera kumurume nhumbu ndokubva ndandakutoziva kuti chirwere chazonzi chavapo. Ndokudzokera hangu kumurume ndikati zvino ndichagoda kufamba ndichingozviexplaina kumunhu wese regai tongodzokera ikoko kuna andipa. Ndobva tadzokera ndobva tagarisana. Vakawanda vasikana vaiuya ndamitiswa. I was so sorry for another lady nanhasi ndinomutsvaga musikana yanzi kuzoti ari kupi nokuti ndozoti ane mwana asi mwana uyu haana chirwere akabuda asina chirwere. Murume uyu ndakazoti ndane imwe nhumbu yechitumbu yapa 3 months. Akazvisungirira nokuti akanga agurwa neimwe girlfriend yake pamusoro pezvechirwere ichochichi. Ndokubva azvisungirira ndokufa. 1 ndasiyiwa nenhumbu ye3 months. 2 ndasiyiwa nechirwere. I tried to be so strong nokuti ndaisada kuti baba vangu vazive zviri kuitika even though vakanga vakunyumwa kuti marwariro nemaperero awaita aya haana kumira mushe. Saka kuti nokuzofoka kwakangoitawo vanhu vakangofunga kuti maybe I'm too stressed about what happened. Zveshuwa ndakatomboita Bell's palsy ndakuda kustroke at 7 months abo ndine nhumbu. Mwari wakazongopindira. Ndakasvika pakuzvara mwana wangu mukomana anonzi Ngoni atokura. Atone 15 years now. Ndafamba ndakasangana nerimwe jamu neumwe murume uyu akanti ini ndaudzwa nyaya yako kuti murume wako akazvisungirira nokuti aive neHIV. Saka handina kuzviexplaina nokuti akauya achitoziva zvese kare. Takafambidzana hedu. Iyewo ndokubva aenda padenial mapiritsi ake. Hazvina kumutora angu akashayika. Ndokundisiya zvekare ndine nhumbu ine mwana ane 12 years nhasi. Saka kubva ipapo ndakabva ndati chege ndichimira nazvo zvesho varumizvi. Kana ndichisangana neshamwari ndinongowanawo shamwari yandinofambidzana nayo nguva iyoyo. Ndakasangana navamwe baba vakanga munhu mukuru chaizvo kwandiri but vai-understanda ende vaiziva nezvechirwere chavo. Vakanga vachitoti ndane makore ndiri pachirongwa chimwe. Munhu mukuru wemakore wokuita makore mangani mune mangani? Kwandiri akanga ari mukuru ne22 years. Okay, that's okay. Asi ndakanga nangovadira kuti vaindi-understanda zviri beta ende vakandikamfota zvekuti ndakazotanga kunyatsonzwisisa nokuti kana neniwo mapiritsi aka ndandiri padenial nsati ndatanga kutora mapiritsi. Ndakazotanga kutora mapiritsi 2011. After ndatozoita meningitis. Alright. Saka nyango pakurwara kwangu kwese vachimira nefamily yangu vachimhanya vachiratidzwa kuti ishamwari yangu sezvo nyange kuti akanga tisina kuroorana hedu. Vakandiita kuti ndinyatsonzwisisa zvakasimba pamusoro pezvemushongo ende nekuti ndive munhu anokwanisa kuzviaccepta and to say it out. Nokuti zvese zvandaita zvemamengitis mamigraine asingaperechi inyaya yekuti I was not accepting it inside. Asi ndakanga ndisingade kuzviburitsa kuti ndisingade kuti munhu azvizive next to me. Saka 2014 ndakaita meningitis again. Ndikagara muchipatara zvakanyanya. Karwara vakanga varipo vakamira neni kusvika ndakaita zvakanaka. Saka takazonyanya kuonana nokuti baba vaida zvekutora zvinhu zvisiri zvavo straight. So in life is really faithful. I don't like it. Vaida kuba ndozvamukutaura. Alright. Muzazvinhu nekuoma kweupenyu pamwe waifunga kuti zvingavarerukire. He didn't want to work so hard. Saka ndini ndaitoshanda. Ivo vanga vasingadi kushanda. Vaiponya nyofara kuti nyange pavasvika pavo vawanira basa vaisvika votora mangwana vadzimwa basi. Ndozvakazota kuti ndisiyane navo. Ndasangana nevamwe
ndakanga ndava manje kuziva nekunzwisisa upenyu hwangu. Ndakanga ichitaura every boyfriend wanosangana naye ndanga asati andiudza kuti anondida ndisati ndamupindura kuti ngatidanane. Chandotanga kuita kumudza status yangu. Ndizvozvo tasangana baba vamwe vacho ivavo ndazouya muno muSouth Africa 2015. Tasangana baba vaya vangataura kuti kumusha vane mhuri, havana kundiudza ende hauna chawaiona kuti vane mhuri. Tadanana paindozonzwa mudzimai wavo afa ndarwara, ndakaita kidney failure. Oh shame. Ndaita kidney failure ndarwara paye, mukadzi wavo ndiye akatozofona ndini ningi ndikati ko inongunonzi makasiyana zvikanzi hatina, asi kuti ndo zvavanoita. Ende inini kuti ndiuye yapa ndatongoti regai ndingobvunzwa kuti uri sei, nokuti kubva zvawakapindawo muupenyu hwababa wakavachinja upenyu hwavo, zvavari chaizvo wakavachinja totally. Saka ndangorwadziwo kunzwa kuti hanzi warwara. Imakandiziva irini 2 years ago. I feel so guilty nokuti baba vaizvita vakagamuchira status yangu and ivo vaiva negative. Zveshuwa mudzimai vakapupura kuti we are negative. Handina kuzomudza hangu kuti inini ndiri positive. Nokuti kana ndaivaudza pamwe zvaizovakanganisa, ndobva ndangoti aiwa pakanaka yamai, inini ndakanga ndisinga kutoziva kuti muriko. Even though baba ava ndasiyana navo, ndakatoziva kana vasina kukudzai kubva kumwedzi wakapera, because kubva zvandakarwara vakanga vakundiratidza kuti vane magemu akawandisa avari kuita. Ndobva ndangoti ina handidi zvinhu zvinondistresa, handidi anondikwidza viral load yangu. Ende vaigara vachiziva kuti inini ndo statement rangu handidi anondikwidza viral load. Because the moment ichakwira BP yangu ichagara yakakwira BP, stress inokwidza viral load. If I'm so stressed, viral load yangu inokwira. Ndo zvimwe zvinhu yangu ukave strict pabonde kuti ndinoshandisa protection, asi iwe uchigara uri stressed uchirwara BP yokwira, zvino waita maulcers. Because stress inokonzesa zvakawanda, inokonzesa maulcers, inokonzesa BP, inokonzesa fatigue, all those things. By so doing, viral load yatoshuta. And viral load yatongoshuta neCD4 kandi yakutorova pasi. Saka ndikati aiwa mai ndakanga ndatogara ndasiyana nawo hangu, ndokuda kwezvinangwa zvekuti zvikanzi newo waizvionawo ndo zvavari. Ndikati ende vakanyanyotanga kuzviratidza, pavakatanga kuzviratidza nani sakatomborwara, but ndakatozongofinaliza ndarwara kuti handichakwanisi. Asi navo baba maita ferere. Takanga tisingaiti ferere. Kubva ndichisangana navo takagara takadanana 2 years. Taishandisa protection. Ende ivo nekuda kwokuti ndainyatsoziva kuti zveshuwa ndambozi pakutanga ndakambofunga kuti pamwe ari kundinyebera kuti ari negative. Ndobva ndamutora ndikati handidotestwa, akatestwa zveshuwa ndikaona ari negative. Saka I was making sure kuti please pfeka protection yako. Ende ini ndine viral load yakadzika, yakamboti kwirei pandakaita kidney failure. Nekuda kwokuchinjwa kwandakamboita mishonga muno muSouth Africa, but viral load yangu is always suppressed, less than 20 copies. Saka haugoni, murume agoni kutapurira chirwere kubva kwauri chero kuri kuti pane mistake yaitika, as long muchishandisawo protection. Iko zvinezvi saka ndakabva ndasiyana nawo from 2018. ndobva ndambogara pese apa ndakanga ndisina wandiri kufambidzana naye. Ndakambotrayawo sometime ago kuti ndimbopindawo muzvimagrupu izvozvi zvema-HIV. Ndokuona kuti ivo varume vacho they are so traumatized, ndinofunga vanotori inonzi chii, vanotori depressed zvavo, zvinhu zvavo hazvitaurike zvinofamba mushe. Vazhinji vacho havasi honest. Imo magrupu ndangoti mumagrupu umu ndo mutori nedisaster manje. Pandatirege ndisiyane navo vave magrupu avo. Sezvinei ndokusangana nemumwewo takambozivana edu before tichiri kuchikoro. Ndokubva tatanga kukurukura, ndobva ndamuudza kuti ini ndakazofamba so upenyu hwangu ukazofamba zvakadai. Akava interested nini, achiziva kuti ndozvandiri. And then zveshuwa takabva atestwa kuti ndive nechokwadi chekuti haana chirwere. Because ndakati why you are taking it so slightly. Zvikanzi
I know because in family kwangu mai vangu vakafa nacho, baba vangu vakafa nacho, ndine hama dzinacho. Pavanodzidza nesu tinongo tichidzidziswawo, saka there's nothing wrong kuti iwe uri HIV positive and you are suppressed. HIV yako iri suppressed. Saka iko zvine zvanototora PrEP. Ationa nenguva nenguva ake ari kuri, but ari kushandisa PrEP. Pamusoro pePrEP tinoshandisa protection. Kuitira kuti PrEP inonzi chini? Protection ikadambuka, at least ane safety yePrEP. No, sometimes idzo dzamunoti PrEP idzi ndakatanga kudzinzwawo pane nyaka yakambongoitikawo ndikanzwa munhu akutaura kuti ndakatora PrEP. Chimbori chiko chinonzi PrEP chacho? Drug rakangoda kufanana neARV drug raanenge achitomwawo everyday semunhu ari pamushonga, rekuti kana iwe ukasangana nemunhu ane utachiona hweHIV haukwanise kubatira utachiona hweHIV. Ndo mashandiro arinoita, especially sokuti pamwe wasangana nemudzimai nhasi neHIV kuti hausingatsonzwisisa, unokurumidza kuenda before 72 hours vanokupa piritsi iroro kuita kuti utachiona ubva wafa. Alright, okay, I get what you... Okay. PrEP, pre-exposure. Kuti hanzi ndo inonzi pre-exposure. Okay. Ina handizoziva zvangu kuti tinozonzi kudii kumberi. Ndaingonzwa kuti PrEP iye ndiye akatondiudzawo idea yekuti I can go and take PrEP. Saka ndinoitora sei? Ndikati amen hande clinic, patinoshaenda kuclinic tinongoenda tese. Manesi akati, are you sure of what you are doing? Kanzi, yes, I'm sure. I love you. Those are zviripo and I can't even avoid it. Alright. And ipapa changu ndikakwedza maphotos angu hapana pamunombononga kuti ndinorwara. Kana burungu wangu chaiwo ndichimuudza ndichitanga kumushandira 2 years ago, akatomboramba achifunga kuti pamwe ndinongo ndichidiwa hangu to my day off kana ndichiti ndikunocollecta medication yangu. Kusvika ndakazomuratidza mishonga yangu yandinotora, anditi andoda kuonawo. Ndikamuratidza nokuti aifunga kuti ndinonyepa nokuti zvishuwa ndakasimba zvokuti ndikapinda paroad apa. Hanzi inonzi pre-exposure prophylaxis mheno chirungu chacho. Ndiyo PrEP yacho iyo. Ndo yacho iyoyo yaanotora. Izvezvi zvanongo achitonoti nsotena aito ndiko kuchipatara kunocollecta. Alright. Saka anorimwa everyday here PrEP racho? Ari kurimwa everyday sezvandinongoitawo ndichimwa maARVs angu. And achitotanga kurimwa kwacho akatomboitawo tuma after effects. Okay. Saka akatomboitawo tuma after effects. Akati ini chandakafarira pauri ndechekuti wakabuda pachena pane kuti ungoti sezvo zvawakaita izvi handingamboziva kuti uri kumwa. Ndinotongoti chibebi chine DVD ball, everything ball, and so clear. Hapana chinomboratidza kuti kana zvezvekuti mavanga vamwe vanoita mavanga kana kuita sei, hapana. Saka hapana mazira aizoita kuti ndiripo pachirongwa. And it's about 15 years or more. Because mwana wangu iko zvinezvi ari kwanisa 15 years. Yeah, it's almost 16 years. Okay. Kuti ndakaziva 2005, mwana wangu wekutanga ndikamuzvara 2006, ndikatopiwawo that drug rekuti ndinwe ndakunobatsirwa. Rekupreventesa mwana kuti asabate paye. Handina kushanda piritsi roro nokuti ndakangoti ndichiripiwa ndibva ndatotanga kutorutsa green, mwana achibva atopusha achitobuda ipapo. Alright. Asi mwana akabuda asina. Pane wechi2 nokuda kuti ndaire mukadzi wanoita zvemabhinda uko okuraramisa mhuri yake, ndakaenda kunonzi kubhinga ndokubva ndanoita malaria. So hanzi ndo zvakatoafecta mwana achiri mudumbu. Okay. Yeah. Asi ari kukura hake zvakanaka. Saka kana muchiti ndo zvakaafecta mwana, akabarwa paine chii chainetsa? Akatobarwa ane HIV. Akabarwa ane HIV. Saka pane chaanonwa here izvozvi? Iko zvinezvi ari kutoripo pamushonga
akati anga ari mboti pamakoti kubva achiri mudiki ndobva vasomisa pamushonga. Okay, saka ndiye musikana wandiri kuona here kana kuti haziriye ndiye wamuri kutaura? Ndiye musikana iye. Okay, ane makore mangani? Uyo ndiye mukomana ane 12 years. Mukomana ane 12, musikana ane chi? Mukomana ane 15, musikana ane 12. Ane 12. Ari kutokwanisa 12 kuswera mangwana. Okay, saka hapana chaatakuziva nezvaari? Hapana chaati ndingati haana chaari kunyatsonzwisisa, but pari zvino iko zvine zvindiri kuSouth Africa iye ari kuZimbabwe nguva zhinji anongova vari vega pamba, asi anotoziva kumwa mishonga yake zvakanaka. Alright. Saka muchatarisira kugara naye pasi here muchimuudza kuti ndizvo zviripo? Hongu iko zvinezvi sezvo ane 12 years anogona kunge akunotangawo puberty stage and akwanisa kuzonzwisisawo. Ndichaita kuti anzwisise zviri paari kuitira semwana asazongove nemusikanzwa yongoti pepe pese pese handi munoziva. And ndichaedza kuti ave necounseling yekubva kumahospitals nokuti kuziva anoziva kuti ndiri HIV. And anozviziva mati anozviziva kuti ndakazvarwa ndine HIV. Okay. Saka kuti anyatsonzwisisa asati anyatsozvinzwisisa nofunga. Saka kutongoda kuti ndimboedza kuti kana ndaenda kumba then ndichaenda naye kumacounselings kuchipatara. Sezvo ndakanzwa kuti kuchipatara kwacho vakutora vana vakaita saizvozvo vachivaisa mumagroups vachiita macounselings nawo. Saka uyu akanga asati atanga nokuti mai vangu vakanga vachiti dai atanga uripo nokuti pamwe anganzwisise beta kana uchinyatsomuexplainera iweyo, asi anozviziva nokuti kubva aine 6 years ndopaakatanga kutora ega mushonga anomuti mushonga. Alright. Okay, I think zvakataurwa namama izvozvo kuti zvinoda iwe mbune uripo uchifamba naye murwendo irworwo rwokuti kana akunotanga macounseling sessions kune vamwe anotanga iwe uripo kunyange ukazodzokerako kubasa asi unembenge wamupa support kari very important pakunokanselwa kwake for the first time. Ndondamuratidza support nokuti it's only kuti iko zvine izvi zvinhu zvomusha zvakaoma ende ndikasatomira kunoku hakuna chinobuda. Saka ivo vana ndinotenda Mwari angu kuti vana vangu vanonzwisisa kuti amai vakasatoenda kubasa hatina chedu pano nekuti upenyu hunenge hwakaoma nagogo pamusha vese hapana nababa. Uyu baba vakazoshaikawo saka vese hapana nababa, hapana akaona baba, hapana akaona baba wake, hapana. Aiwa, kungogara muchivaudzawo mastori ana baba vavo vachizivawo especially kwavanobva mukukura kwavo, nekuti hatirambe tiri pano ino nyika kuzivisa vana kwavanobva kuri very important. Uye kana vana vedu vakabatwawo zvirwere kuvazivisa zvavari kuri very very important. They will thank you forever. Asi ukasazivisa vana kuti ndozviripoka vakazozviziva ivo vega, panoita kakudzana nekakutambura kekunzwanana. Panorema inini nyango uye wacho mudiki vanhu vaiti usataurire mwana kuti baba vako vakashaika zvaita sei. Ndikati the more achakura achinzwisisa zvatiri kutaura the more achaita stress shoma pakukura kwake, nokuti ndikazoda kumutanga kumuti tiringindi 18 years 20 years kumuudza kuti baba vako vakazozviurayira girlfriend, vakanga vabatwa HIV, vakazenge vakati vaona girlfriend iri mumba neimwe boyfriend, mwana haanozozvinzwisisi zvakanaka. Ende family yake haina kumugamuchira nokuti vaifunga kuti mwana achazvarwa achirwara. Alright. Kola atomuramba toto. Muri kuenda kuHaiti here Kola? kuHaiti kupi manje? kuHaiti yekwasisi Melly ka? Handina zvandiri kumboziva inini.
Patinongouya zvekudhumirawo kana nokuti dzimwe nguva ndondiri pabasa ndichishanda saka ndatongoonawo manhero anaya ndikati Saturday iSunday yandakambokuonai muripo ndichida kufona ndobva yaramba futi kupinda. Sorry, I think musi weSaturday iyo yapera ndopatakaita chirongwa ichochi. Ndopandakaseva namba dzenyu. Munogara muJoburg here? Iko zvino izvi ndakabuda muJoburg ndane varungu taakudurban. KuDurban vakatama kubva kuJoburg. Pane chimufambo vanhu vanga vachedzera kuti kola ngapiwe tiketi reHaiti, kola ngapiwe tiketi reHaiti. Saka ndandauda kutotanga kutsvaga kuti pane ari kuda kutengerawo here kola wedu tiketi reHaiti ambonoonana nevamwe. But zvisinei, thank you so much for sharing your story. I hope for the best for you. Pamunoenda apa muchinotaura nemwana musikana ari 12 uyu kuti tinoziva kuti aripo pachirongwa zvachose asi akuda kuzvinzwawo kubva mukanwa menyu imi amai kuti zvakafamba sei. Tatenda kola. Aiwa ndizvo zvechokwadi. Ndinongokurudzirawo nyange madzimai kuti vazviziva, they have not to panic. Inini nekupanika kwandakaita ndakaenda padenial for years zvakaita kuti ndizova nezvirwere zvakawandisa zvakandibata. Uye madzimai kutaurirawo vamasangana navo vepabonde kuti please inini ndo zviri pandiri kuti zvikurerukire kana munhu asingade let him go asingazvikwanisi hapana chinomboshamisa. Okay, mazvinzwa kurudziro iri kupa kola kumadzimai kuti kana waziva kuti ndo zviripo, denial inopa kuti utoita zvimwe zvirwere pamusoro pechirwere chako chauri kuita, nekuti mukuita mastress, mukuita mawari, mukusazvitora zvinoitika kuti tinotadza kuzvitora tiri vanhu venyama. Reti yedu yekusinka kwezvinhu kana taudzwa unzi pane chiri patiri yakasiyana. Asi kola vari kuti pavakaudzwa vakaita denial yakatobara zvimwe zvirwere pamusoro pechirwere chavakange vanacho. Saka vari ngoencourage kuti kana munhu kuri kunzi wanzwa, waenda mangwana wanotestwa wanzwa, kukurumidza kubvuma kuti ndo zvabuda pama-elections, zvinenge zvakanaka wotodhila nesituation yabuda pama-elections iyoyo. Thank you so much Kola for calling. Have a very good night and I wish you all the best when you go to speak to mwana muna December. Ndinotenda hangu chokwadi ndava nditsvagire mari yetiketi ndimboendawo ikoko kuti kwacho ndimbonomwo ndichisangana nevamwe. Ndinotomboda kutaurawo paTV izvo zvinoita vamwe ndichimbokurudzirawo vamwe through the experience yandakaenda. Munoziva ndakaita kidney rikasara 3% asi ndakararama. Saka kidney failure yamakaita iyi yakabatsirika here kana kuti muri padialysis? No, by that time ndakasvika pa3% ndikarwara zvokuti vainditi December ndichasvika wa 2018. Ndadzokera kumba ndakatanga kudya chikafu chedu chekumusha pamwe chete nemaherbs edandaingopiwawo kumusha ikoko. Handina kuzomboitwa dialysis asi ndaitori mukiu yekumirira kuitwa dialysis. Munongozvizivawo zvekumusha kuti hazvina kumira mushe. Ndakamira pakiu kusvikira ndapora. Ende kunoku ndikatoenda pakliniki ndinonzi ghost. Pane musi wavakatotora kumbokudaidza umbotitaurirawo nemamwe mapatient kuti how did you do it, nekuti vazhinji vanozoenda padinawo yemushonga nekuda kwepain wosiya mishongawo. Iyo zvina ndichitori neliver problem for the past 3 months. Ndakabva kuchipatara musi wa10 ndaright. Kidney rangu rainzi ranga rapa 86 ndichiri kuJoburg. Ndauya kuno kudokta wacho was so fast haana kuzokwanisa kunditaurira kuti rapa mapesenti mangani but akati your kidney is now fine. Saka kidney randakazvarwa ndinayo problem. Saka kunzi ghost manga mapera to that extent here? Kunzi ghost ka vanhu vaitarisira kuti December hachasviki ndinongondafa. Moziva kuti yakangofanana nekenza yekuti unonzwa kuti panguva yakati hauzokwanisi kupfuura munhu unonge watodii pazvava state yakanga yatosvika pastate yekuti zvaakuverengwa mazuva. Nokuti nandisasadye, nandisasaende kutoilet, nandakungo kana weti nandisisina ndakaiswa catheter for 3 days musina kana drop zvaro.
Anyway, tinongotenda Mwari kuti makuuya muchipupura situation yenyu. It was a turn around, and also encouraging other women kuti kana kuri kunzi ndizvo zvaitika, ngatikurumidzei kuenda pachirongwa zvisati zvabara zvimwe zvirwere zvakati wandei. Ndinokutendai Kola, and a very good night to you. Okay. Thank you. Thank you so much. Wow. Kola vari kuti kusazvibvuma kuti ndo zvauri kunobara zvimwe zvirwere. And then it goes back to zvatanga tichi-explaina hold on please. Zvatanga tichi-explaina zvekuti human immunodeficiency virus is a condition in which progressive failure of the immune system allows life-threatening opportunistic. Saka zvimwe zvirwere zvinetenge zvatoona opportunity yekumashuruma ipapo. Opportunistic infections and cancers to thrive. Saka une chirwere usingamwe inenge yakutobatanidzirawo zvimwe zvinotowana opportunity yekuti zvigrowe ipapo. Tinokuchingamidzai pachirongwa Kola, makadii zvenyu? Tiripo handisena makadii zvenyu? Tiripo hedu. Iniwo ndirimo gweduku. Igogwendo igogugu. Pakaipa kuseka iye zvino asi takamboita mastress. Aiwa, ndizvo zvazvinoita. Kana wakutoona nguva yekuti kana uchizvitaura unoseka ka uri parejimu yekumwa hako mapiritsi ako ka zvinofadza yatongove ngano. Enderera henyu mberi negwendo gwachogo. Inini ndingati ndakarorwa ndiri musikana ndisina kumborara nomumwe murume wangu, ende ndaitori mwana mudiki nonga I was 18 years. Then tikaita vana vedu 2, zvinhu zvakanaka, murume akakuchiitawo. Then 2003 ndobva ndakabatwa chirwere because tatanga taita mwana ndobva arwara, ndobva mwana anzi ane HIV positive. Then ndobva tangoziudzwa kuti saimabereki ndozvamuri. Saka from nguva ipapo murume wangu akatanga kurwarawo, mwana akatozosheka ne5 months. Okay, makaudzwa hamuna kutestwa here? Mwana paakabuda ari HIV makatestwa? Pandakaita nhumbu I'm not sure kuti ndakanga ndanzi chii pandakatestwa. Because ndakatozoziva kuti tiri HIV positive ndatori nemwana. Umatone mwana? Chii chakapa kuti muzive mane mwana? Makambenge marwara here kuti muzonotestwa? Reconnecting. Caroline Hlahla says aruda kusponsor previous caller vabva ava. Saka I might have to get back to her. Hello caller, madzoka yanga iri kuita reconnect. Ingati Network makaziva ndobva ipapo 2003 murume wangu akarwarawo. Ndizvo kuti unozvitadzawo kuzvigamuchira zvinenge zvichinetsa, but iye ndakatomukurudzira inda ndichitori fiti zvangu handina kumboita problem, but ndakangoitawo stress ipapo. Ndobva iye angotadzawo kuita zvemapiritsi. Ndizvo kuti munhu anenge achingotsika varume vanonetsawo zvigamuchira, but ndakazvigamuchira asi kuti ipapo handina kutanga mushonga. Ndakatozotanga 2010, iye atoshaika, akatozoshaika 2006, then ndikazotangawo mushonga 2010. Vandikarera vana vakakura, saka iye zvino ndonga ndatova ne11 years ndiri pamushonga. Muchikabira henyu? So pakati pevakadzi 2 vandakatarisana navava muri papa? Ini ndine dress, uyo mwana wasisi wangu vakashaika kudhara, but ndendakamuchengeta. Ini ndongori ne2, but iwe atokura. Mukomana ndo first born ane 27, musikana ane 22, saka ndingori ne2 chete. Saka apo ndimune bvudzi rakati kurei, apo mune that beautiful smile. Exactly. Imi zvamunoona imi vanhu vaMwari,
kutarisa munhu uchijaja munhu neziso izvi ka handizvo, nekuti madzimai ari kutaura andiri kuona apa madzimai akasvika, madzimai akanaka. Mukaona smile yemadzimai vandiri kutaura navo avaka ndozvinokurakidza kuti kufungira kuti munhu ari right nekuona neziso chete ka chinhu chakashata uye chinhu chinokupinza mana taisireva. Foni yavo iri kuti reconnecting, ndosaka ndiri kutaura hangu. Foni yavo iri kuti reconnecting madzoka. Saka muri kungozvichengetera henyu vana, munomwa mapiritsi enyu zvakanaka nenguva zvadzo, hamusati mambo default. Aiwa, ndinakanamboita problem, andinakanamborwara. Pandakangozotanga 2010 ndakangoita flu iya semunhu anga achiziva already, ndakangoti regai ndindotanga mushonga, but CD for count ndenge isina kumbotonyanya kudzika zvakanyanya. Saka handinamboita any problem. Chiro zvema-side effect handitomboiti. Iye zvinezvi vakatonichinja futi mushonga vakandipa uriko mazuva ano. Madhokta aitondiudza kuti uri strong, unogona kushaisa hope, but mbotangako nenguva dzaunosimwa dzemanheru. Ndingomwa same time, but handinakana problem, ndotorara. Chero varungu vangu zvezvindoshanda mumba ndakatovaudza from day one, but ndatova ne7 years ndichivashandira, hatina kana problem. Ndakatovaudza kuti ndozvandiri, but havakatozva. Saka kune vamwe varungu vanonzwisisa kunzou. Caroline Tlahla, thank you. I'll get in touch with the lady kuti ndinhingirikire. Soon after this call, I'm going to get in touch with her. Ava connection yavo inenge iri right, but vapedzisira vachiti murungu wavo wakamuudza zvese zviri okay, hapana problem. Regai nditry kuita get back to this lady. I want this lady. Ndiye wandiri kuda. Okay, hachadaire. Caroline Tlahla, wati wandinyorera kuinbox kwangu. Tlahla. Okay, I'll deal with it kuseri. Ndakuziva kuti kola anga achitaura apa nhingirikira. Awana nhingirikini. Awana ticket. Okay, all right. Macalls akati wandisei. But takutopinda mu 3 hours tiri pano. I guess we will have to have another program yekutaurirana. But before we go on, let me just call back this particular lady. Wandambo dropa paya ndichiti hatisi kuda kunzwa story yaamai. Ndofunga afona ka 100 times. Saka regai tinzwe kuti ada kutaura kuti tisati tavhara tozowane imwe time yatinoita chimwe chirongwa futi. Caller. Hello. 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 Yes, makadi. Tiripo makadi yenyu. Tiripo. Is this your Facebook live, Auntie Selina? Amusirimi wandambotaura nawo ndikati mama chida kutaura story ya mama. No, handisirimi. Amusirimi. Okay. All right. Muri kufambawo nacho chirongwa here chatiri kutaura nezvacho ichi? Ndirimuwo muchirongwa and ndafara kuti ndakwanisawo kuita through it finally. Thank you so much. Hati fambe hedu naro bhora. Sorry, ndakufungirai kuti muri kola wandamboti ngatiregere kutaura story dzevamwe. Sorry about that. Aiwa, ndisirini anti ndatinanchitongoti changu kufonera kubva kutanga. Okay. You can go on and share your story, Kola. Okay, so in ndafara because handisati ndakambozvitaura. I haven't been out of the box kubva pazvakaitika. So this is your first time? Yes, so panangoita kemacross over Facebook panangototanga kutoteerera pandanzwa kusununguka kutotiwo
kunzoko takatowanda kunotone vamwe vakatowanda vari toriwo muchirongwa ndakanzwa kuva ndabva ndafara kuti ndava bit relieved and yeah. Okay, muchingofunga kuti pamwe muri kufamba muri mega kana kuti muri vashoma shoma? Unochingona sokungoti ndiwe wega, pamwe vanhu vese havanotoriwo right. Kutarisa kwemaziso kwatabhenge tichatarisa kuti tichataura kuti vanhu tiri kungoonana nemaziso tongofungira kuti everything is okay. Ndo zvakazopa kola uya kuti afunge kuti mukomana wangu imhitsa ane kadhati saka ari okay. Aiwa, enderera henyu mberi nestori yenyu. Okay, so inini ndine 32 years. Okay. Saka ndakanga ndakaroorwa zvangu kubva zvazongokona 2014. Alright. And ndiri munhu uya wekuti ndakakurira kuchechi dziya zvokutota munhu uya anoita serious nechechi. Alright. So ndakazongoitawo mistake yakazoitika muna 2018 December. Yokuti pana baba vanoita zvekudhiraivha mabhazi. Okay. So baba vakapedzisira vava family friend. Okay. Saka taingova ti sekuru kusvika sekuru vaya handina kuziva kuti sekuru ava vaitondidawo zvavo. Then ndobva vatanga kundiitira mafavors ayokuti vaiti kana grocery ndikada ndiri kuno kuSouth Africa ndikada kutumira grocery kuZimbabwe vanogona kundiendesera mahara. Alright. Saka zvakaita kuti ndingoita kamuka kungonzwa kuvafarira kwete handingati kuvada kana kuti handizive ipapo. Saka takaramba tichiwirirana kusvika vazoti December 2018 vakabva vauya kunoku paChristmas. Ubva vatondifonera musukuru uri kupi chichinbva ndatovaudza paya ndobva ndati naunovaona kwavaigocha nevamwe vavo. Ndobva tatongowana mukana paya ndobva ndatorara navo. Ipapo saka ndarara navo ipapo noti kuti taidanana kana kuti pane vakanga vatombondudza kuti vanondida kana ndakanga ndatovati ndinondokudai. Saka makapedzera manoita jigi makabva pagochi apa mukai ipapo pacho ipapo ende ivo vaitoti pane mashamwari avo ipapo vakatanga kungotaka kuchengera kaika kungoti vavasingadi chiro munhurume anotaura neni ofu chindofunga pabasa pavo ipapo vanhu vakanga vachitofunga kuti ndodanana navo. Alright. Saka takazongoenda patakaenda ndobva tatosvika tatorara tese ende tarara tese ndakangoita iya wiki yangopera simba kwandakangoita zvekungoti handikafunga pamwe semunhu anga agarisa asina kumbosangana nemurume pamwe ndo zvinhu zvakonzeresa. Alright. And papera 3 days ndopa ndakatanga kuita matonsils kungonzwa pauro pachirwadza ndikatombogagila soda ndikadidi kusvika December wese ndaingonzwa kungoti handisi kungonzwa zviri right. Ndakazoti muna January 2019 pakazotanga kuintroducewa matest kits eHIV ainzi aida kuiswa mumapharmacies. So mainzi vanhu munongonoenda munotestwa mahara mainotestwa and then mugona kupuwa kana 150 rand. So maitobhadharwa kutesta? Yes, kuti kumatesta kuti vaida kuona kuti anoshanda here vasati vamaisa mumapharmacy. So mainini vangu vandogara navo vakabva vanditi handei. Saka inini kuti ndirambe ndakazoona kuti hazvizoiti ndobva ndakuenda navo. Saka maipinda 1-1 unongo they teach you how to do it. Kuti unozvibaya so and then odai so tasauverenga pa odai so. Saka pandakapinda muofisi meme yandakuzviita manje pandaona pari kubuda pabuda one line but the other one rakanga riri faint. Alright. Ndobva murume yandibvunza akati muri kuona mazazi enyu kuti akadini ndikati it's negative. Zvikanzi aiwa pane question mark ndofunga chiti hachisi kudi hachisi kushanda ngaritry futi chimwe ndobva vatry futi chimwe chechi2 ndobva chaita futi the same zvokuti rimwe rakabuda futi refaint line. Ndopa ndakatanga kusheka manje ndobva vazotora original zvinoshandiswa zvakudhara izvi ndobva vatesta ndobva aita negative. Ndobva ashedza mumwe wake akati iwe pinda munomuone chii zviri kuita munhu ari kumboita manegative omboita positive. Ndobva ati no kana rangoita faint sezvizvi zvikaizvo it means it's positive. Ende chakazoita kuti mukadzi uyu akazobenzwa wacho ndakazotobva ndamuziva
from home. Mukadzi uyu ndinesi akatondisunungusa firstborn yangu. Saka ndakatofara ndasangana nehama ndendobva tonditi hakumo akutobvunza murume amuzivana chichi zvikanzi ndomuziva uyu is my young sister chichi munoziva kana tiri kuno South Africa munobva matongoita hama nguva idzodzo. Saka ndobva vanditi ndipedza tiendese kumablood drug kulabor tichakufonera rini kunotestiwa kana takufonera woziva kuti wane chirwere kana tikasakufonera then it's fine. And then after mangwana acho ndakasora ndichingotya paya foni ndobva yatozopinda kuma3 masikati vakati unokwanisa here kuuya kunoku vandati okay ndozouya the following day. Vandaenda the following day racho vandasvika vandapiwa maresults angu. No need to find out kuti ndakanga ndiri positive. Ndakachema zvokuti murume uya akatadza chekutondikutaura neni kusvika ashedza munesi vaya vandaizivana navo from Zimbabwe ndo vakazouya vakazongondizama kundikamfuta vakandibvunza kuti what happened. Kubva ndavaudza kuti no pane murume wandakangorara naye noti kuti ndaidanana naye zvikanzi mufonero umuudza. Pandavafonera pandavaudza pandakangovaudza vakati vakangoshamisika zvaizvo zvekuti watichi zvokuti havakuita sekuti havana kuzvinzwisisa vakati ndiri kuya ikoko. Hold on. Okay. Prior to this sekuru vamakasangana navo when was the last time that you had met someone wamaiwadzana naye zvekusangana? Ndagomusira 2017 muna May. 2017 muna May. And zvasekuru zvanga zviritu zve 2018 December. 2017 May, 2018 December. December. Okay. And pakati so pana 2017 ndakatomborwara ndikatomboenda kunotestiwa HIV because ndandatongorwarawo ndiri kubasa. Ndovanita pasmie nechichi saka I was so sure kuti chirwere ndakanga ndisitori nangu pakati. Okay. After uyu watatanga kutaura uyu wandatanga kukubvunzai makazomborwara musati masangana nasekuru asi mukanotestwa ikabuda iri negative. Kana ndakatotestwa ka 2 cases. Alright. Okay. Handeine pamasira. Okay. Saka sekuru ndaita vati sekuru because ndizvonambota kuti anga ri family friend. Zvongova respect aitwa mumwe aitozikamwa pamba. But asikola ndi mumvunzo futi masangana na sekuru kugochi makamboita matauriroi ekuzoti makataurirana chii chakakupai kuti muzosuduruka pane vanhu kuti munosangana? Zvavaisiita kumashure upa vaimboya vachisindiona like kuchikoro kwandakaenda ndo vakatondipa mari vaingoita sekundibetsera zvezvekuita sekungondibetsera zve semunhu ari willingly. And saka musi wacho iwoyo ende vaigara vachingondibvunza saka imimi makataura kuti hamuchadi kuroorwa makataura kuti saka muzera rako iro richiwa nokunaka kwese kwakati hauchadi kuroorwa. Saka yaizvoti ndakangozodevelop mafeelings paChristmas ipapo. Ende ndakabva ndangotadza kungozvikontrola mbatangorara tese pasina apa amboudza kuti ndokuda but vaiti vane mukadzi wavo kuZimbabwe. Saka pandakazovaudza kuti ndozvaitika vakati ndiri kuya ikoko ende pavakazouya kuno pachona vakabva vandidzimira foni. Ndobva ndatraya kutaura navo kuzama kuvatsvaga ndichichema ndaida kungoti ndingoona just a shoulder to cry on because ndakanga singazivi kuti ndotangira papi. But vakazongozondaira after a week vakati of course zvawakataura zvokuti wakabata chirwere ndakazvinzwa but I'm also regretting. Of course ndiri murume but I'm regretting. That was it. Hanzi vairigreta chiipa? Amene ndo answer yavakangondidaira iyoyo kuti I'm regretting. Maybe kuregreta kuti vakarara neni zvavakuita sekuti iwe ndiwakanga uinacho. Zvitazoti pesa pana nine weakness yokurara nevarume kumashure kwese. But zvinhu zvakandirwadza zvokuti ndakashaiwa kana wokuudza ndopandakabva ndatozotanga kutoziva ndobva ndatoenda pachirongwa ndakazoiswa pachirongwa musi wa 13 February 2019.
up to date muringori momunzira. Saka sekuru vari kupi? Zvameno Mwari wokuti ndimwari here kana kuti because ndakarwadziwa nasekuru vakandirwadza zvavakaita baba ivavo. Saka pane pavakazomboda kutanga kutaura neni zviya zvokuti ende zvavakanga vakuita manje vakatanga kundisvotesa zviya zvokundirwadzisa. Vakutosisa mumwe mukadzi aiva ari muno mumwe musikana so vava vakungotogara vakaisa pamastatus hamene kuti mukadzi wavo vaizviona kuzimbabwe achiti kudii. Vachitoita zvekutosvotesa zviya zviya saka zvinhu zviya zvokuti ndairwadziwa ndakambozama kuvabloka but I couldn't let go. You couldn't let go. You couldn't let go meaning kuti wakatozonyatso developa fully fledged feelings for sekuru. Kwete kuti fully fledged feelings chandaida ndaida hangu ngoti dai vanga vanguuya vangogara neni pasi. Ndingochema ushungu dzipere maybe zvaigona kuita nani tingopanana closure. Chanasina ndechekuti tingoparadzana tongonyarira just like that ndichita sokuti inini ndakava pachirwere yeti ndaiziva kuti hangu handisiri. Kana undiziva kuti ivo vaimwa here vakangondivanzira zvavo. Saka zvakazotoitika zvoti sekuru vakazoita accident muna 2019 muna March. Right now vakatotyoka makumbo vachafamba. Zvinoita Mwari. Saka ndakazongonzwawo nesister yangu ari kurwara kuti ndo zvakazoitika chichi. Saka right now vamuwheelchair vachafamba. But vakazenge vangotaura vahoneniwo kuti vayo vachingondudzawo vari kuchipatara zvinhu zvakazodai so zvakadai so richingovati no get also. But anobva ndakazombovaona kuti ndinyatsokugara navo pasi kuvaudza ende naivo kuti vangonditsanangura kuti vangoadhimitawo havo kana ngondikumbira ruregero nezvakaitika. Of course ndakanga ndakaita mistake ndine kurara navo tisingadanani. Wow. Saka pandakazvigamuchira munhu wandakangozogona kunoudza ndiamai vangu kuZimbabwe. Alright. So apa ndinoenda hangu basa ndinoenda kuchikoro aiwa ndakanaka. And wakanaka zveshuwa? How old are your children? The first born is 15, the second born is 10. First born ndiye musikana. No, you are. Nas I've heard from women that if you were to see them per road, you would not think of anything. Zvinorwadza anti izvozvo because you see like kana uchifamba varume vanoita kukumhanyira so ungoti dai maiziva ende nevarume vevanhu vamwe vekuchechi vamwe ndonga vechingoti dai varume vaiziva zvamamuchambotaura kuti don't judge a book by its cover because nina ndinamborwara ndinambovata handinobva ndakamborwara till now. Wow, what a story. You are really beautiful. If no one has ever told you, I'm telling you, makanaka mai. Thank you, but nyaya manje inondinetsa ndatosimbawo nezvekutaurwa nevamwe vanhu apa. Nyaya chete wani inondinetsa ndeyekuti I'm still young and ndinofanira kurarama imwe life. I still need maybe kuzoroorwawo. But manje ndikasangana nemunhu, ndikadanana nemunhu, ndinofila bad. Ende kuti nditange kumuudza kuti ndozvandiri zvichiri kundiremera. Ndopesa pamwe ndatomutsvagira nyaya kana mhosva yaasina kutomboita. Ndotorambana naye just like that. Inini person ndinofila ndine guilty conscious iye kuti ndidanane naye iye apa mwanenge akatoperera nangoti zuva ratese saka ndotanga kumuudza sei kuti ndozvandiri. I think right from the onset when you meet a person, it's always wise to tell them right from the start so that they make their own decision. If they are going to run with their life because they can't take it, then womanya neupenyu hwavo. Kana vachida kugara newe, vogara newe. For me, it's not wise to entertain a person knowing zvauri usingavabudire pachena. Okay, Tata.
But kutaura chokwadi kana I think vamwe vanogona kumira neni kusaidi kopi. Hazvisi easy kuti ungoudze munhu zvinhu zvakadaro. It's not at all. I agree with you. Zvinorema moza ndinochema teta ndidu like now ndine munhu wandakasangana naye 2 weeks ago. Takakura tese. Ende akutoratidza kuti akutondida zviya zvekutondida chaizvo. Last week takatoenda samwe kutonoona hama dzake. But kuti ndichitotanga kutomuudza right now kuti unoziva kuti chii ndo zvandiri zviri kundiremera ende ndiri kufila guilty ende mwoyo wangu unorwadza ndikazvifunga. Kuti ndotangira papi. Why I feel kuti zviri kukuremera is matoenda kunoonesana kuhama. Takangoenda ndichingoita sokungoti sevanhu vakakura vese ende vanhu vacho vese ndaingovaziva. Vakatoshamisa kuti kuiwe uri mupenyu mungoziva. Ende iye akuratidza kuti ari kutoti toenda pane imwe stage yekutoti tonatsotodanana chaiko chaiko. But manje kuti ndichitoziva handichazivi ndotangira papi izvezvi kuti ndimuudze kuti unoziva kuti ndo zvandiri. That is why I say unewakufunga futi anti kuti ukaudza ndese muse uyu munhu wokuziva anopesera futi akuudza vamwe vanhu vese ava kuti hamuchimuona achifamba kudai. Ndo zvaari. Saka handinyatsozivawo ipapo kuti ndonyatsozvifambisa sei. That is why I said inini right from the start musati matombozivisana zvekuenda kunhu muchangotanga try and go kuma dates ekuti munoheva coffee. Okay. And get to tell them. If you have ever watched my blind dates, mukaenda pa YouTube mukanotsvaga, I think it's entitled My Blind Dates. Okay. Whereby people just meet for my blind dates and they tell it as it is on their first meeting. Kuti inini ndine vitiligo ndo yandinayo ichiri mukati mehembe haisati yabudikira kunze. Inini ndakamira ndakadai so that munhu ipapo make a decision yekuti I'll go along with the flow kana kuti anoita back out. Namo yekuti uka-entertaina munhu 1, 2, 3 times, honestly unitenga, I don't even blame you, unitenga wakutoshaya kuti saka ndomuudza sei, like you are saying kuti ndakutoshaya kuti ndomuudza sei. But ukaudza munhu pa first meeting or second meeting wongomulera as it is. I think for me that's the way to go, so that munhu anochoose choice yake. Yeah, I think ipapo anti ndona Mwari vanofanira kuti vandibatsire ndive ne that confidence. Mwari vangokuzarurira uve ne that confidence of learning to tell a person as it is. Mweya uya wokuti kuspreada kana chii handina, ndiri munhu anofila guilty zvokuti ndinorwadziwa zvokuda kubuda musodzi. Kuti munhu unokuperera nokutondida kwaari kuita. Am I not going to disappoint the person ndikamuudza kuti ndinacho? Ndongozopesa namupomera mhosva kanhu kadiki diki ndotopesa kuti handina basa nazvo. Ngaangoenda ake just like that. No, probably deep down haazotozivi kuti reason chacho yaari kutora yakurambirwa ndechii. Nokuti anenge akatoperera achitoti no ndawana mukadzi akasvika, mukadzi akatozvibatawo, anogona kurooreka. It's zvakangofanana nekutanga kuenda out nemunhu and they don't tell you kuti they are married. And then along the way you discover that they are married. Zvinobowa. Yeah. It's sort of something like that. But I hope unowanirwa nyasha dzekuti iyeyu kana uri kunyatsomuda chaiye usaregerere zvichienderera mberi stereki usina kumuudza. Because mukusamuudza iwewo wakutodevelopa wari yekuti zvino zvandisina kumuudza zvino ndikazomuudza zvinofamba sei, wakutoita wari iwewe. The sooner you tell a person zvauri, the better.
ndasvinza tete maita basa so like izvo zvakasvitawa neumwe kola iyoyo yemagroups iwaya unotoona zvitori wese hazvitoshande manje makambotrayawo zvemadating ndakatraya all mamwe pafacebook ipapa kusvika tazoenda kumawhatsapp kusvika ndatotova naadmin wacho but varume vacho hamino kutiwo chiwo chine chitoitika vane vatoriwo bhita zvavo mabhita men vanenge vachitohamino kuti zvizvine zvitomboitika saka nokuti ndakatombotraya ngati maybe ndikaenda kudating site unongoziva kuti ndiri kunopinda mune vanhu vakatongodaro vakafanana neni hauchazokwanisa hauchazotaurako kuti hauchiona ndakadai sondo zvazviri wautongoziva kuti ndo zvaari but vanhu vacho ka zvinowana manje vacho vakavarenge vari right haminoti vanenge vari right iwo here kuti vane vasati vodavo vasati vakuudzavo kuti uchizosta stand up manje kuti uchitange iwo kuvaudza iyo ndopari kuita nyaya yese ndopari kuita nyaya. Well, I sincerely hope for the best for you and I hope kuti kana uyu uri kumuda chaiyo ukurumidze kumuudza so that anongomake a decision yako kana achikuda chaizvo izvo he will stay, but if he was after some ndambofunga kuti maybe ndogona kungomuti handi tunotesta tonozvionera ikoko ndambofunga kuti maybe tikaenda tese kuna doctor or something tongonosvika ritotestwa okay kana akaona akendiri ameno that's the idea ndanchimbofungawo zvangu kuti maybe ingaita an easy way to tell him kana anozvionera ikoko zvako ari kufuga kana kufuga kana kuwarira. Okay, if you feel that works for you, then go for it. But I sincerely advise you, the sooner you do it, the better. But I would prefer, kuti, given the choice, I would prefer for you to tell him as it is. But you do what suits you and what is comfortable for you. Okay, all the best. Kuri kunzi mazoenda manzwa zvamunenge manzwa, whichever way it goes. Kana asina kunzi ndewako hazi wako, kana ari wako chaiye kunyangwe akauya along the way ukamuudza iwewo kuti ndo zvazviri anogara. All right, take care. All right, thank you so much. Same to you, Tete. Thank you. A very good night to you. Okay, bye. Anyway, I think takutofanirwa kuzoita chimwe chirongwa chechi3. As I wish I could find men that would talk about their journey. Nenyaya yechirwere ichi. Honestly, I wish I could find men vanokwanisa kutaura nejeni dzavo. But zvisinei, I think tichadzoka for the third time. Tichionesana, tichikurukurirana. Kuva pano, as I said, hazvirevo kuti ndinoziva. Ndiri kutodzidzawo nezvatiri kutaura pamusoro pazvo. Uye, let me thank all the callers that have come on the platform today, and those that even came on Monday. Namukoti wauya vachitisheerawo, vachitionesawo kuti wedwe ngatiregerei kujaja neziso kuona vanhu zvavari. Ukaona Auntie Selina so vari Jojo tengi zvavakaita izvi, ukati vari right. Kana kuti ukaona beauty yemunhu ukati iri right. Kuchirungu kunonzi beauty can be deceiving. Beauty can be deceiving. Kuchishona hanzi guyo kutsvukira kunze, mukati rizere masvosve. Saka ngatizivei zvatiri. Between today and the next time, probably on Thursday that we meet again, handei tinotestwa,
handei tinotestwa, especially kana uchiziva kuti uchiri age dziya dzichiri kuda kumbo exerciswa, uchitambanudzwa tambanudzwa, uchichinjwa, handei tinotestwa. Haikona kubvumira maresults anounzwa nemunhu akanotestwa kwake, iwo wakanotestwa kwako. Tanzwa mukadzi uya, it happened to her 2 times. 2 times. And hazvina wakangwara kaizvi. Izvi zvokuunzirwa maresults hazvina wakangwara. Zvinotogona kuitika kwaari futi 3rd time, asi zvakaitika kwaari 2 times. Saka ngati patinenge tichiita maprograms aya, ngatibatei ma-important points so that when it comes to you, you know how to tackle the situation. Tinosangana musi weThursday patinoita chimwe chirongwa futi. Musi weThursday, I think takuzono-openera especially vane nyaya dzaana atete vavo. Asi chititaurawo nyaya dzaana atete sezvadziri. Nekuti kutaura story yemumwe munhu kuri difficult, kuti unowedzera uchibvisa. Ndo zvinondinetsera hangu kutaura story isiri yako, rwendo rusiri rwako. Inini ndakuda kunojoina Gilbert. Ari kutoshona ngonono imomo zvekuti inini kuzonotangawo kuraraka. Handinorara papa, nekuti kana munhu achiita ngononoka zvinondinetsa kutanga kurara. Zvehaiti, ndiri kurimindwa. Zvehaiti, vanhu vaMwari, kune Haiti musi wa30 October. Inini saAntiselina ndiri kukumbirirawo vanhu kuti vatengerwe matiketi. So far ndine one lady ashare nyaya yake, achatengerwa tiketi naCaroline Hlahla. Caroline Hlahla ati antinda kunyorerai kuseri. Saka ndichabata Caroline Hlahla ndichida kumuconnectisa nemunhu waatengerawo Haiti. Pana ada kutengerwawo tiketi here apa wedu? Pana ada kutengerwawo tiketi reHaiti? Kana kuti pana ada kutengerawo Antiselina tiketi rendege rekuenda kuSouth Africa, ovabhukirawo hotelu yacho yekunogara, ovabhadharirawo mari yequarantine 2.2 yekuti kana vadzoka vagare muquarantine. Amanda, uda kunditengera tiketi here? How much are the tickets? They are 700 rands, if I'm not mistaken. 700 rands. 700 rands. Pana uda kutengerawo munhu tiketi here? Ngatichidai ndiri kuisa nhamba dzangu apa 44794607356. 7946073586. Auntie Selena. Okay, that is my official. Ndapina here inini wacho futi. That is my official number. That is my official number. Ndiri kukumbirawo vada kutengera vanhu matiketi. Hanzina esi uyai, I will host you kumba kwangu. Esi ndine nchida zvokunogara muhotera. Ndechida zvokunogara muhotera. Ndiri kukumbirawo vada kutengera vanhu matiketi. Ndinyorereiwo panhamba idzo kuti anti ndodawo kutengera munhu tiketi. Ndouchikumbira futi vari kuda kutengerwa vacho. Mukandinyorera, I'll only deal with the first 3. Saka ndikaona 3 vada kutengera vanhu matiketi ne3 vari kukumbira kutengerwa matiketi. Kana kuti anouya achiti ane hafu yetiketi. Achimboita ndiri kukumbirawo 3 vanouya vachiti vane hafu yetiketi. Vari kukumbirawo hafu. Kana usina hafu, don't come to my inbox please. Achimbodariyo 3 vane hafu
vari kutsvagawo hafu yekutengerwa tiketi ndovouya kuinbox kwangu, and then ndotsvaga 3 vari kutiwo vari kuda kupa hafu kune avo vasina hafu, vondinyorerawo. Saka tikadaro next time yatinoya musi weThursday ndozokuudzai kuti ndakanyorerwa here kana kuti handina. Handisi kuita guarantee anything, handiti. Okay, ladies and gentlemen, tonight our topic was the second part of living with HIV. I think we will take it another level and meet again on Thursday as we discuss the same topic. But on Thursday, it will be a free for all. I'll open the lines free for all. I'm still pleading with men for them to join us on Thursday and talk about their journeys as well. Kudzidza tadzidza. Taona zvakawanda paprogram iyi neyakapfuura. Uye tichangoramba tichidzidza. It's a Tuesday night from Auntie Selina, who was your host and presenter tonight. It's a very good evening.